Hello guys, hi guys. What do you say guys, how are you guys? Hansa was refreshing my phone thinking there's no life today. No. Ndinida ngononoka because pane zvandandichiita chete. Ndinida ngononoka because ndanonoka kupinda mumba asitave pano. Right. Guys, itai muchidedza vamwe toda kufamba fast. Tinoda kufamba fast. Toda kuti tikurumidze ngoti wawa. Itai muchidedza vamwe guys, hands talk to us. Tatenda manjidza, how are you? Lorraine Masilela. Ko vari kunzi follower milestone vantu vanenge vakaita sei. Munofollowa muri nechekure kana kuti munofollowa muri papi? Makunzi milestone followers munenge muri nechekure here kana kuti munenge muri papi? Because munokangonzi followers zveshuwa. Kune vakanzi followers, kune vakanzi milestone. Hanzi doi rega ndikutarise mwana wako hanza mnayo addicted kutobika futi nasebe let you bless you let you bless you doi akarara sorry amuka ere akarara sorry Magi akarara unozomuitira video call akarara maskara sei guys, manheru sanibonani ninjani dumela matekwa naputi muri seiseko guys. Itai fast guys, timbonzo vanhu vemujolo ava. Itai fast guys, timbonzo nyaya dzekujoliwa umu. Hanzi kunonoka ni 15 minutes naenda kutochata munashekana unozati ndatononoka kupinda mumba, ndatononoka kubva kana ndichitobva ndatononoka kutopinda ndangotopinda nekumhanya ndichitosekwa nevanhu panoti yesvo kubva mamhanya ndikati vanenge vakatomirira ndatowana kuinbox kwangu toini mamessage kuti nhasi hakuna live komuripi ndawanda mamessage atuwepo. Julie my boys zviri sei. Sharon Chikukwa, how are you guys? Welcome to SIS MELLY's page, SIS MELLY's diaries page. Masati malaika guys, we just humbly asking you to go and like the page. Okay, right. Kune vachangosvika vatanga kusvika pano nhasi watira kugamuchirai padiaries. We are a family guys. Antika sunungukai as long as musingatuki muchipa pfungwa dzenyu anditika mune zvakanaka muri nyararo watira kugamuchirai pano fire pano nakidza pano ndipe vanhu vari matured anditika hatituke panapa munozonotuka yenyu mabva pano mainda uko asi pano hatituke. Right, tibatsireiwo guys vanenge varimo vari mucomment section asati valaika page please tinokumbirawo kuti muende kunolaika page and just go and like the page. Vari pa mwana ngachoti ati like as long as tichiona and like yenyu yoyo tikutoida guys, just go and like the page. Ingwende muno like our page move madzoka inda muno like a page move madzoka anditika nokangana kupina namba yemukadzi yoyo. All right, right. Tangata kuti nasi muripi. Right, ndichimirira kuti tisvike namba yedu 550 guys. Vese vari ku Cape Town vese vanoda mafuta anditika please ndibatei ku inbox. Kune munhu ari ku Cape Town ari kutengesa milk intact lotions and cream and oils and what not anditika ari vari ku Cape Town vaiva vanga chiti mafuta postage and what not mafuta ave ku Cape Town. Right, mafuta ave ku Cape Town. Mukandibata kuseri ndinokupai number anditika I think ane lightening cream ne caramel lightening skill ne caramel lotion anditika ava vasingadi kutsvuka vari kuda kungoita glow chete anditika vari kuda kungogadzira ganda ravo kuti rinake vasingadi kutsvuka voita glow anawo. Saka mukandibata ndinokupai hanzi mujolo yekunakidza. Mijolo yakatowa makima hapana kunakidza vanhu vari kuchema nemujolo. Ndakakudza kuti muchazvirega zvenyu zvemujolo izvi mune nharo inharo chete asi mujolo mucharega handimaona. Saka veCape Town vese varuda mafuta mondibata ndokupai nhamba kuwhatsapp andika dzemukadzi ane mafuta motaura nemukadzi ye ndiye achakupai zvese iwono ndikakupai nhamba imi munozongotaura nakuseri ndiye anawo Cape Town anditika then mubva maita madhiri acho. UK don't worry, manje takatotaimirawo Evangelist Deborah vari kuuya kuHaiti yava kuti vachingouya kunotobva tova pazibhegi totovaremedza nezibhegi. Pane pavacharamba here, pane pavangazotirambira here vambouya kuti hai waitakurai Evangelist Deborah endai nazvo izvi handimaona voenda nazvo kuitira tiavoide mashipping patinogonawo anditi maona. Saka let's hope kuti avarambe asi ndichangosanga kuti ndingodai tione kuirirana vachingoya zibhegi pane pavachazenge varisiya here hazvichaiti anditi maona. Saka vari ku UK anongouyawo nezibhegi rawo na Evangelist Deborah vari kuuya kuHaiti yava dei vakasangotirambira kuti tiavoide mashipping anditika. Right, asi next year pane vava ndakakuzai nezvo ngati vepigmentation vese chinonzi pigmentation vava vanosviba umu vaiva handiti unoita kunge wakatsva matama woita black skin yakanaka kwese uku wakatsva umu
handiti maona wakatsva handitika vepigmentation vese kana kuti vanenge vane mablack spots veve mavara ari kunge achinda kufesi vane zvinhu zvitema kumeso mablack spot vamwe vanobuda neperiod vamwe vanobuda nezvakasiyana vakadzi vepadzi nokuenda kuperiod hanomana munotibata ndakagadzira molato cream molato muri kuzviziva kuti iri pamaketi iri kutonga guys munozviziva kuti molato iri kutonga mumaketi kune vari kugona kuzigadzira aiwa handitika molato cream yacho iripo inonge zvinenge chifambidzana zvichifambidzana neoili yacho handimaona mulato cream neoil yacho wogadzira zvako handika wobva wazvigadzirira zvako skin yako wobvisa izvi handiti but kune vanotenga iyi vepigmentation pane vanotenga iyi handitika as soon as uchingona pigmentation yafedha usacharamba uchizora uchinda mberi nokuti unoita yellow bone handimaona unoita yellow bone kune vanotevera vana molato avava munozviziva mune mama-ingredients anoiswa umo ari very strong the likes of this. Let me show you. The legs of this. The legs of this. This is a very powerful. This is a very, the glutathione injection. Glutathione injection. And glutathione injection. And these are very strong. Saka tinoisa saka ukaramba uchizora zvokwadi unoita yellow bone zvekudaro saka unenge wakungozora paya panzvimbo dziya wojamba nokuti iyi haina kumira mushe unoita yellow bone chaiyo handitika chaiyo handimazvona saka please kana watenga ava kune vese vari kutenga ayaya ndofunga ndambokudzai asi ndiri kupa mapano zvakare handitika ndiri kupa mapano zvakare kana waona uchi 5 days unenge watotanga kutofedha black ya 5 days black because mune ma powerful anopinda the legs of this one anditika ye injection ye glutathione anditi and then each choga each guys chibhodhoro each chiri cha 1.2 each chinoita 1200 rand each tarisai kana pai searchai kana pa internet muchaona chinoita mari and saka munenge mune mamwe ma powerful ari maningikiri anenge ari animukona each gluta capsule mukuiona imwe different one zvinenge zvirimo mukati saka ukazora everyday gluta capsules mukazora everyday guys if you use this molato cream everyday takaisa izvi hanomaona munozopesera apa unenge uchizora pigmentation chete kakumeso chete wopesera manje wakuti kumeso fanta chaiyo iya uku kumakungu uku kuhuro chidai black saka please kana wangona kuti zvafedha yatofedha yatotanga kufedha wobva wachitanga kuzora mbijana uchijambira mbijana uchijambira handitika because hanzi muzvizva ndine naku oil zvakare kune vaya handitika vakadhomoka vane vakasviba manakus vakasviba manakus handiti kana uchiita lightning kazhinji unosviba nemumabvi vanenge nezvimabvi zveblack handika naku oil yenyu handiti naku oil yenyu iripo haizogwi pamwe panhu guys because inokuningirira inokukumenya saka unongozora ipapo imomu mucheto ndo maunongozora usawozora mumakumbo nechichi unongozora muri hadhu mumagokora muri hadhu nemumakumbo mumabvi chete anowana chete ndo maunenge uchingozora imomu kana wovata wozora handika kana wovata wozora handiti mazviona kana wovata wozora chete handika ndofunga manizwisisa saka vese vemasports nemapigmentation kuseri handika vagara neskin dzavo dzakanakawo dzingori tema vanoda kungokangavirawo kuseri handika varoda ngomedzera skin dzavo idzodzo vakangonaka vakadaro kuseri munouya handitika vanoda maoils ekungoti mungoita glow ese mandikutadzai kuapi kwazvandisada mapeka zvindokutadzai papi handizivi guys munopinda zvinhu zvinenge zvakawanda mumafuta umu saka tidi kuti mudi muzokanganisika handitika rise antodai mahips aiwa zvemahips handigoni kuzvigadzira handina ngodzidziswa zvemahips indongodzidziswa zvemangi ndongodzidziswa zvemashower gel ndakadzidziswa zvemashower gel ndikadzidziswa zvemacleanser handika nemascrubs asi ndatanga hangu kuzviita izvezvo nemalip zvekubvisa zvokugadzira malips izvi zvokugadzira malips enyu zvokuti malips enyu anake mozozora acho handimaona chiri 1.2 Faustina because chinhu chakatosimba icho pachacho handimazviona saka please ndangoti ndingokuudzai right guys toda kuti tipinde munyaya yanhasi hanzi high risk for melanoma. What is melanoma? Melanin. What is melanoma? Is it melanin or no melanoma? Kwanzi komagara angu akasviba. You can
inonzi lip scrubs. Yes, thank you Lindsay. Iwe ndizozinto ndisina basa nazvo ini ndisina kana interest ekuzvigadzira, but zvinongouyawo zviri mulesson, zvongouya zviri mumalesson, but ndisina kana interest ekutoda kumbozogadzira zvemalips izvi. Ndichitotamirawo zvona ndichitamira zvemafuta nemaoil. Izvi zvimwe zvavanozongotidzidzisawo izvi kungodzidzisiwawo asi ndiri nazvo dei ndisina. Handimaona zvemato cleanser wato ndisina ndiri nazvo izvo. Handimaona ndisina ndiri nazvo. Right. Saka guys hanzi mana kuzazeri emasports munati ndimozoya kuseri guys. Iyo lip scrub ne lip balm zvokadzi zvokukwesha mama ningikiri munozera kuti ganda rinobva iri guys. Rinobva iri. Hanzi cancer of the skin ndo melanin. Cancer of the skin cells no produce melanin. Okay, all right. Hatizivo zvamunenge ameno hatizivo. Asi chanongokudza ndechekuti hamuna any ingredient inenge ine inonzi mukakuvere ngitaridzai anenge akatonzi dermatological tested, anditi anenge akatestwa haasi ma ingredients ekuti anokupisa skin kana anoita sei. No, these are organics. Andika anenge ari ma organic ingredients ndosaka achitotengeswa even pai kana pai. Andika glutathione munoiziva guys, hachisichunje kunzi sinopisa asi chikazouya chane inonzi hydroquinone iya tiza noupenyu hwako, nokuti hydroquinone iyo ndio inotoisa cancer, iyo ndio destroya vanhu chaiko. Akugadzikwa mazivano mafuta akugadzikwa mazivano mafuta vachashandisa zvana hydroquinone vakushandisa ma organic products ndo avakushandisa organic product. Kutora ndakambokutadzai musanchikutadzai kuti honai cream yandaita nema potatoes, ndakakutaridzai pano potato chairo gwiri chairo aloe vera anditi maona ma orange chaicho ma orange peels aya handimaona ma lemon chaicho ma lemon peels handimaona ndo zvinhu zvavanenge vachishandisa zvinoshandisa kugadzirwa nemafuta zvinji zvacho hanzi glutathione yacho. Ndakutaridzai one glutathione guys yacho maiona inga one iyi gluta iyi inonzi gluta capsules. Handimaona angachitori mapiritsi aya anozongo anenge achitori maorgan angachitori mapiritsi aya handimaona eglutathione iyi inonzi gluta injection. Handimaona iyi aya mavitamin C yacho handimaona ivitamin E yacho aya anenge achitori mavitamin E aya handimukuona zvezvi chingori zvinhu zvinenge zvakango hamuna chinje kuti chinokudhe mudasina really. This is vitamin E yacho ishi mukuiona ishi handimaona ishi vitamin E woita futi vitamin C yacho ishi hanimuri kuona ishi ndo zvinenge zvirimo. Hydroquinone kuona futa rako rakanzi hydroquinone rova pasi. Right, I hope ndakutadzai zvese manzwisisa. Right, kune vanga vachitoda kuona inonzi glutathione watoti ndiyo powder andina glutathione powder ndine inonzi kojic acid. Kojic acid is good for the skin and haina zvainoita skin yako. Kojic acid is good for the skin ishi mukuiona ishi. This is kojic acid it's good for the skin, but zvinorova pasi petsoka zvinhu izvi guys zvinodhura zvinhu izvi zvinotodhura kwete zvokunyeperana zvazviya. Iyi ndo inonzi kojic acid ishi handimaiona ishi. Ndofunga mashonera. Right, regai tipinde munyaya yanhasi guys. Nevasikana vakamirira vane nyaya yavo regai tivanzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Tichimboti katitengese tiwane chingwa chevana handiti tutengese wakatiwana chingwa naye asikana zvino naye ainde pi mugero wangu ya vakati one day I think vasikana ava i3 handiti vari kuchema na Gilbert wanetsa i3. Right, regai tinzwe lesokumunyatsokunzwa. Hello. Uri sei? Right, wedzera volume pafoni yako inde kumusoro iperedze. Right. Tinyatso kukunzwa. Vamwe vako vatovepe pa live apa. Makasaka mukuti yonya yenyu makasanganiswa makawanda no Gilbert one. Wati makasanganiswa makawanda na Gilbert one. Gilbert one akasanganisa takawanda. Okay. Asi munazotipa nezita ra Gilbert.
kuti nyatso vanhu vayasoziva pada varimo vari mucomment section umu vanenge vakasotswa ichi beans nagribet handiti alright alright zvakatanga sei zvakatanga ndichigara uko kwandagara uko ndagara nasekuru vake semuyaki okay so sekuru vake vatobva vapa gribet number vapa gribet number gribet vatanga kutaura neni pawhatsapp akutaura neni pawhatsapp ndikati konjani kwataura neni izvi nhamba dzangu hadziwanepi akati namba dzako ndandinadzo wakandipa wakanganwa chete wakandipa takatosangana papaya parengi chichi ukatoipa nhamba indoziva munhu wese andendaona tikanzi wakandipa ndatanga tochata mba ndatonakirwawo nagribet ndikati ndazviwanira so ndadanana nagribet ari kuuya kunoku pawiki auya ka1 kana ka2 ini handisi kuziva kuti gribet ane mukadzi kumba kwakeko angatori nemukadzi okay alright so gribet achiuya manheru aita kana ari kumba kwake ndikada mufonera ange akadzima foni asingabate foni foni yatogara yakadzima wega wega yazodaira foni ari kubasa makuseni tadanana nagribet wangu tichitodana kwaimba iwe pamakadana nangu yakadii nagribet uzvo awani yayatokwana saka iwe pa1 year uchidana nagribet uyu wainoitigwa lulalula kupi aikuya kumba kwangu kuno kwandogara saka aikutira kumba kwako andirinda kunoku inini pandaiti ndida kuya ikoko ahamba isi uchazouya chiramba chiramba alright saka pana kana dhera wakambonosvikawo kuti uone kuti ari kugara papi kumba kwake ndakazoenda takatodzingira mukadzi wake azvibata kuti agribet ari kumuchita chichi ini ndo pandakaenda venhamba kwake manje atodzinga mukadzi akati achiuya kumba vangu alright zvakanaka ndo zvadii paya achiuya uya saka sekuru vake vakazoita kakundikwereta 100 rand ndobva ndavapa 100 rand sekuru vake vaya ndobva vazoti ndaona mari yako yautori ndipaipa nechimwe chibhawa chirako so ndakatomira ipapo mba ndamhanya ndikati munhu uyu handizomuoni ndegainitomhanya izvezvi ndobva ndamhanya ipapospit chisvika papaya iwe uri kuzviseka sei inda uri kuzviseka asi nyaya yako yakaoma inda uri kuzviseka iwe ndapinzwa kundori mberi kuyakuya kuno ndasvika sekura takagara nemumwe musikana saka musikana ayi ndobva ndati zvikanzi introduction yavapwa zvikanzi iwe uyu muzukuru wangu ndikati muzukuru wako muzukuru wenyu kanzi muzukuru wangu ndikati okay ndobva ndangotaurwa nezita remwana ndikati okay handisisisiri muzukuru saka manje sekuru akabva anda kutoilet ndobva ndasara ndichibvunza ndikati kuri muzukuru wasekuru apa chiko zvikanzi ini ndodanana nemuzukuru wacho anogara uko pakati uko saka apa muri vasikada 2 vasangana apa pana sekuru pane mukombe alright indi muzukuru wacho ndodanana nani nemuzukuru wacho anogara upinoni ndikati uzondaaamafuti muzukuru wacho asi iwo pakati ndobva akati muzukuru wavo anogara kubhinoni haona kuurohwa nehana here kuti pamwe muku ari kutaura gribet wako ndakatozvunduka ndikatoziva kuti ndiye chete akuma munhu ndakatozviva saka sekuru akabva sumuka kuchibva ndatoilet ndobva ndasara ngati ndeupepa muzukuru wacho ndobva tanga ndaradza mafoto ndione gribet munhu wayo ndikati saka mba ndamboda kuzvibata mba ndazoti iwe mba ndaenda netoilet ndikasvika ndikamuvhurirawo mapictures angu ndati uyu munhu nditodananawo nayo ndiye kwazikanzi ndiwanise munhu akasekukuvaya manje takudzoka kubva kutoilet ndobva vaona kuti vanhu havanenge vazivana vatanga kunyepedzera ufona achibva totitiza apa musikana yaitogara kure angatouyaona sekura mende vakasangana amene zvavaitengeserana mafuta chichi mahefu chichi ndobva indati saka ona sekuru vaiteuko
sekuru achakawafonera dzanda toenda kuresa kupati kure amtotondwani musikana akati nhasi ndirarepi ndendepi ndikati iwe chiande kumba kwangu tinorarako ndobva tauya nemusikana uya nda kutomuzira kuti achafamba sedzadza kuma9 tikangogara paya 9 usiku ndobva ndauya naye usiku ndobva ndauya naye kumba kunoko ndobva tarara ndobva ati ngatimufonere Gilbert timubvunze kuti wewe chitonenge chititi asi mose apapa chero mama kanobati henyu mose asi mose vaive nestress uya ane stress yake asina musingataridzani izvozvo zvestress uya ane stress yake uya ane stress yake asi vaingonyepedzerana kuseka henyu taipedzerana kuwirirana pachitorwadziwa mumwoyo sekuru tarara tikati tomufonera mba taita chivhidhiyo chedu tichitaura chimutuka mba tatumira kune phone number yemunina wacho iye yake aitidzima usiku tatumira munina wacho kudaro munina wacho bva muratidza mba achinyarara sapindura saka mba tatitoita sepanapa sekuru vandipa 100 ngatiendei mangwana makusenseni upenyu ngo tinomutsvaga kubasa kwake pyapi akaitimbudza ndoshanda kwakati ati tinolinge tinosepapo tobatakwira teksi yedu taenda kubhinoni musiwo takarasika singaiti takarasika takatsva nezvotifamba tichiita sei takarasika tarasika dare bva tazopawana takapawana maybe masikati sikatapa takamukira mafoni kuma8 muchingofamba muchingotsvaka tanichandepi tichingofamba tichingokuzwa imwe mota tombonza handende uri kukuresa chamubvunzira tarasika kuziriko todzoka tazopawana zvedu tasvika peplaya pabasa pake tikanyangira tikaona hengo tichazoshakuti vanhu ava vanyiwa nemuno mubasa tichinyangira pabasa pacho panga pari pai panongopindwa just like that panze but pakawandwa manje panze panoitwa nezvei pane chipasho kumagold chichiko vanochera gold vanachotengesa zvinhu ipapo but panocherwa gold ipapo vanotengesa alright okay ndobva tamuwana takangokutarisana maziso kudai iye achitotiona bva avhunduka pamwe aida kutiza iye akatudza ndaida kutiza aida kutiza bvasha atotiza sei bvatanotomusvikira papo bvatati bvatagara pachibhenji panga paripo tikati tauya vakadzi vako timasisters vana mai vedu mukoma nemunin'ina tikanzi maiwe ndasingazvizivi ndasidemusiri hamandama ndatokuroora imisi uchikorani zvikanzi ndatokuroora imisi kati amanje tine nhumbu mwane 1 month mwane 2 months zvikanzi saka zvichireva kuti mose apa pamaitongotwa yekeke kapa Gilbert atongodi kupfeka anotoda yeke chero first day tosangana naye atombozivi zvopfekwa sei saka first day makangomutrust henyu kuti manyinge gona sekuru ngatongomupa henyu yakadaro takangoti wamhenyu kuti amurudo zvetese hapana kambonzi kekata hapana kambopfekerwa hapana takatine nhumbu saka tisu zvatidaita tafunga tikati iwe uchitanga watudza plan Gilbert ufunge nenhumbu dzako zvikanzi inini ndikufunga kuti handina plan imafunge tikati alright inini tafunga kuti tipe mari tinopisa nhumbu kuti tipe mari 2000 tinopisa nhumbu nhasi kana mangwana zvikanzi ambuse zvikanzi waraiti mari ndokupai anzi waraiti ndokupai gara ipapo batagara pai kusvika kuma hello iri kunzika tikunzwa andei iri kunakidza fani nyaya yako andei batagara kusvika kuma7 tikagara ari pabasa pai takagara kusvika kuma7 tasvika kuma7 zvikanzi handakuenda kumba takuvhavhara tikafunga takuendeswa kumba kwakeka tamurodi tikufamba 7 manheru muchingoveko kubhinoni ikoko tenaapo tikati chauya nhasi ameni matibvi pano zvomakombi zvaanopera makaziyo anoraiti handei nenyaya takabva tazosvika pamateksi manje paya takwidzwa teksi takwidzwa teksi yekuivory tikati ko takuenda kupi tikati takuenda kupi
Zikanzi anje yini sifenda kwasekuru wami kunotaura nyaya ndobva takwira taxi yeyo kuairport tauya tikati kokwazori ndekupi zikanzi ndandekwasekuru ndanopiwa mari koko tikupe mari dzamatauro kati alright tasvika kwasekuru kwe sekuru ave kumbotizava ari kuvafonera sekuru ave kutitiza paya sekuru iye takavafonera vavasingadayiri foni inini ndobva ndachivafonera sekuru vai ngati hello sekuru ndiri pagedhi zvikanzi kunidii usiku uno naiwe ndikati handine vanhu ndikati nditori nevanhu handinawo mbachataura zita ragribet zvikanzi nasekuru vai handisi pamba apa vamwe vatomboti ndakubuda vatoramba kubuda masekuru vai atogara mupamakati handisi pamba nditori kure ndibva tati ndindizeha alright vatamira padzimba yagribet zvikati saka tiite sei manje zvikanzi ameni handina plani sotikurara panze nhasi chimirira sekuru vadzoke ngationa panze kwaine damba kwangu imuchasara makarara pano indoenda kumba ndobva musikana yandaninaye akati tokumbirawo chii hatingoenda chese tingonorara kumba ikoko tauya nagribet ari ngonyepedzera kuti ndikutsvaga pekurara guest ndikutsvaga pekurara ndikutsvaga pekurara achinyepa ndobva asvika pano achitorega achitokiya gedhi achitoona kuti dzakutokerwa gedhi pano ndikakiya gedhi saka akapinda mukati akukirai gedhi makamira pashi ini ndindatokiya gedhi rani gedhi rani repanapo pandogara kachifunga kuti gribet achese action kakuti handisi kudaurara panapa makazodzokera kumba kwako iwe makazowana taxi mukadzokera makawana taxi mukadzokera kwako mose muri 3 alright kudhuze nekwasekuru vacho alright saka ndobva tandamumba muya ndikati ndoita sekati gribet ndokumbira bude panze ndachida kugeza bhosi tasara ichifamba tichitsva nhasi ndatsva kumbira kugeza ndobva aramba svika ndofuga gumbezi musoro ndobva afuga musoro pagribet uya saka hatimbomirai papapa mira tinyatsa kufamba nenyaya mapinda mumba handiti muri 3 mose gribet wakwira pambedha ndizvo akatogara pasi kudati atsika dzenhema zvakatogara pasi tofunya akatogara pasi chaipo alright iwe neumwe musikana mubva magara pambedha musikana mbagara pambedha ine anguda kutogeza paka gribet kugeza chii muviri chaiwo ndakati atsva sitimeni saka wakatanyatsa kukurira pamberi pemusikana wena gribet gribet ati akati ndofuga musoro handikudipazi anongofuga musoro zvinhu zvaanoziva unoda kuti jairira ugribet waifuga musoro zvinhu zvaanoziva ndobva zvadii afuga musoro bva afugura ndiri pakati pekugeza vese manje vakuchindiona paipai vese vakundiona ndakugeza ngati ndabata nazvo manageza manapedza musikana yambatochi ndoda kugezawo ndobva agezawo gribet atoonawo mujoni munobikwa mabasa vediwe mujoni makaoma ndobva madii ndobva ati gribet akati ndoda kutogezawo tatomisira mvura gribet akutogezawo gribet agezawo paya musikana akati ndakurara ndobva ndati atese takutorara ndobva yandamuwaridzira pasi gribet ndamuwaridzira zvakanaka pasi magumbezi atesa pasi gribet tarara ambotanedze kuti ndotoraramu pakati naiye pakati kushanda naiye ndigireda gribet ndarara pakati ndowatandi pasi arara pambedha ipapo pakati apira pambedha arara pakati tirisamlodiatanga kutotibata-bata tese payakubata-bata akutibata-bata kutibata-bata gribet uyu atorara nesu tese pagribet arara iwe nyaidesho here ikati kuda kungotifadzako vano nezvuzvese serious muchanzwa musikana wandichakupa nhamba dzake akuudzewo ichokwadi ndakasara ndikaita seti ndikati mumba mangu asina chikwa chisatanist ndakasara asi alright miratiwa apa pane gist renyaya apa saka makarora muri 3 gribet pakati akatangwa ndiani akatanga imi because maybe ainyara kuti sezvo muridzi wemba uyu here hatizivi papo akatanga inini alright saka atanga iwewe handiti uyu wakanga achiita sei akanga ari pasaidi uyu akatasa kusaidi
kutasa kusai gribet kukwesha gribet apa anokwesha ma 45 minutes apa ndoro vakakri achiroma 45 minutes chawake wayo tose tikati 45 akaenda ukakati 45 akaenda ukakati 45 3 iwe nemadzako makaitoka 3 mose muri 2 akabva ku 45 kuchakwaedzana kana muna kuvatazve asi zvazvitokunakidzaika taurawo chokwadiwe zvazvitokunakidza asi panguva yepamaita zvinhu zvazvitokunakidzaika zvaitinakidza zveshuwa aifamba nebhora ipapanyatsoitake saka iwewe alright iwewe pakanga apedza kwauri oenda kuno uyu iwe kangowawo sei ndaitobhoikana ndaitonzwa godo chari because pakazoda kudzokorora mafeni ndakazoti handichadi kuzviona ndakutora mavhidhiyo manje paanga kuda kuzviita kuti mafeni kati anda kuzotora mavhidhiyo hazvichaiti zvanyanya ndichadi wosaka ngowa godo rouyu kuti uyuyu hazvichaiti kuti ainingirire uyu asi ipamanheru vakatomboitwa yakaitwa rutatu simainzani makashiyaniswa usually fair yakasquare mose hapana unokombrena kuti mwakaupuwa mumwe makapuwa resi alright saka paaita pa mira tinyatsofamba nebhora saka paakatanga iwewe achitanga kupinda yeoffice wati munhu wako hadi zvechi zvekondo handiti kondo haaridi akatanga newe handiti achingopedza pauri akambozororawo iri zvimaminitsi achizoenda pano uyu akati angobuda mauri achitopinda muno uyu achingopedza mbatopinda uko anambogeza ambodi akatopinda uyu akatobvumawo uyu akatomawo akatopinda okay apedza sime ndokumbira mgosaura nevanhu koko ndichingopa nhamba idze munhu vamwe vachawa ndimbopane vanhu varunokapo wopara runoka budi ndakontaura navo takumirira taura hakona wodzoke alright gaiti mudhuropa mbotaura nevanhu vake pamanakiro evana vacho vasikana manakiro emwana ari kutaura nyaya idzidzidzi manakiro emwana ari kutaura nyaya idzidzi asikanaka munoona mujoni umukao muri kuitika zvidavado vedu we mujoni muri kuitika zvidavado muchingoti vava tichingode usiku munoitika zvinhu zvakaoma mudzimba umu hati mashuwa mashuwa ka kuti vakanga vakaenda vakandotsvaka giribheti vakanomutora zvegangara kubasa kusvika vamuwana vakauya naye kumba kwachoko handiti kwakuno mwanga ambotiziwa ushu mumwe wacho ushu angabva kure ushu pakarwa 6 rounds apa iye giribheti ari pakati asi kwai chandafarira hacho kwai ndandotozvifarira andimoona kwai taitonakigwa nazvo saka asi chinohohlisa ndechekuti chete achibuda uku achipinda uku no protection papa ndo pari kuti tyisei apa ndo pari kurovesa nehana chaiko apa but anyway gaitinyatsonzwa hey zvakaoma zvinhu zviri kuitika mukurarama apa wakanyatsokupuwa zvakainzana zvavo 3 apa giribheti uko haunoshandira pakirawa zvisingaiti hapakirawa kwai haune basa kwai haunoshandira hatimaona saka regai tinyatsohwisisa ainda chida kubvunza nyatsohwisisa kaisi nyatsohwisisa kuti zvii zvaiitika imomo ida kuti nyatsodzwisisa kuti how far munyika muri kuitika zvinhu zvakaoma It's very true, Briti, very true. It's very true, mufunge. Zvinoitika muno zvakatonyatsonaKisa. It's a very true story. Imi munoti munhu anga yapana pakuzotara nyaya yakadaro achizvitaura zvinhu zvokunyepa achitaura zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vana vanenge vakazviita ende vana vadiki kava vakatozviita. Sezvakangoita party yatakauya kukuwadza naye kuti kukuwadzana kwakaitwa sex party. Patakaona zviposta takati aiwawo ndezvokunyepa. Takatozoona vabatwa nemaprofita kuti chaizvo chokwadi pachitove nemamarried men varume vevanhu. Pachitove nevarume vevanhu vanga varipo. Saka we can say ndezvokunyepa but this is a true story. Zvokuwadzana kupana ini patakatoona posta ndakati hakuna zvinhu zvakadaro. Sex party kuZimbabwe vanhu vambosvipfuwa hakuna zvinhu zvakadaro. Patakazoona evidence yacho yakutobuda. Saka hazvirambi guys. Ari kutaura nyaya yake ngaitiwe. Hapana kumira zvakanaka. Muno muri kuitwa muno South Africa muno munoitwa yese muno regai handichavhurira vana here
Ndane topic yangu asiyabva yatogwa nevana saka regai kamuchazonzwa kadzimwe dzichabuda mimi garai pano ndandivachapedza nyaya yava Gilbert tobata Gilbert ka tinoda kumuwa kuti Gilbert aisvambisa sei handiti tozovhurirawo vamwe vari mucomment section munyatsa kugutsikana vakudzeyu edzavo mirai yes maitawa maskera sei kwai Gilbert ma 45 wakafanana na Shadi ma 50 minutes kwai ma 45 minutes Gilbert ani mazviwa gaitiwa okay yanibona maitawa vari kufona timedamone hello Debe maitawa unoda kuedza kuisisa kuti vana vari kumbozvivamisa sei kunze uku kasi masozviona zvandogara ndikudza kuti mazozo zvandikudza kuti satani kakabata muinga kakatoya kakadonha neshiraini yako pakashiraini yacho vanhu vari kutandira mushiraini imomo mazviona ka zvazvitanga kunge tiri kuningirira tida kuve pane nyaya yakabva satasvika kumukadzi tiza kuti mukadzi zvakati tida kutohwawo mukadzi zvichida it's very possible kuti mukadzi achipa wangoda kuti ari mudhayarisi aripo pano it's very possible right mirai makadaro vakoma bate mada kuti kune ari kufona kuti asi mumwe wacho here nokuti 3 hello yes chidzima ngechiri kumasure TV scandal takunzwa scandal sorry sis Melly how are you ndiri boka njani ndiri right ndafona pangwe right because ndadzima live anchazo can I say my story newe unotoriona yoyo Mjolo ya dona ipinde mucomment section inokuti comment section inakidza right tichimirira uya chidzoka endera komberi timutinzwe yedu yako yakafamba sei chii chakaitika right so what happened to Mrs. Melly is last year kuna na December I met this guy anditi so I met this guy ndaendesa motikari yangu kuna mechanic so ndaona ndasangana this guy tatotaura paya saka what had happened is moti yangu yange ya damage ka bearing one of the bearings yanga dambuka bearing so the following day I was supposed to go to work saka zvakaitika actually on my way back from work saka manje ndiri kutotaura ndichitoti manje ndichaziva kuti mangwana ndoita sesa zvoreva kuti mangwana ndorovha kuchi basa because handina chi transport zvikanzi saka then this guy but no hapana problem iwewe chi mechanic Maxine unomendesa chi basa nemotikari yako then kana wamendesa basa ini ndichazomutora chi manheru after work ndindozomunza panapa achizotora chi mota yake right zvatoorganizwa paya saka nditoti ndatonestress mota iri kutondistressa chichichi so this guy futi ndibva kutooffer zvikanzi ndichifana toti stress andiri kunzwa toda kuti nditombofuna chitenga 6 pack because I'm so stressed ndobva atoti no it's fine bvatopa imwe shamari yake aidriva motikari yake because ipapo yanga achifamba nebike saka akapamwe munhu aidriva motikari yake ndobva amupakati zvikanzi upfura chimutengera chi 6 pack but atoenda paya ndatopfura chitengerwa 6 pack vananosiwa kumba saka after that the following day ndakatoya chitotora zvishova ndikaendeswa chi kubasa and then later on pandatomusendera location kuti azozonditora chi kubasa auya achinditora after work so we started as friends and then chitotaurawo then he started asking me out saka inino I was single ndikatoti ndatonowa tutoratidza kuti munhu ari right chi patototanga kuti tase tonanana but manje chaindinetsa ndechekuti sis Melly
ndofunga because mazwe aitonzi aimbogara kubenmok Santon saka chinzi ari kumubva kuenda kumba kwake kuPretoria andisi saka chaingenetsa ndechekuti I only did a video call naye once panga aenda atobva panapa achikaenda kuBenwa chinorava Benmo tikata video call ari Maxen on a Saturday tichibaba saka after that when he moved to Pretoria manje tasingachechi ma-video calls manheru or even calls manheru aigona kuti abva unondu apa kuyazondona asanga kuti after work zvazve ayazondona anditi over tino I'll call you when I get home anditi kana asvika kumba aingosenda message kuti asvika and then obva aita sei obva azoti izvi right wona muningina wona uya adzoka chirega apedzise ndikokufonera back number yako ndaiona. Alright. Chirega apedzise nyaya yake then I'll call you back. Alright, sis me. Alright, sure. Hello. Wadzoka. Alright, ava ndo vamwe tu vacha alright. Iwe famba nebhora tichazobata vamwe vacho tu. Because munenge makati wandei muruda kufamba nenyaya idzi. Pane vamwe vangatombofa nofona vane yavowo saka hati hande neyenyu tipedze tozopinda kune evamwe. Saka ava makufeni manje. Akazofuma tikati uya tikati hande ikachi uchinotipa mari gadzi yaka. Uya akanzi ane namba akanzi Mave ndiani? Zvatona mazvita sime. Ndosaka ndisina kupedzisa. Ndosaka ndisina kuripedzisa sana ngoti Mave. Ndiye wacho na ndakarara naye muno mutitutu. Alright, apa pane master 3 cup. Saka mesa apa ndotora wozo. Wechi 3 wewe motanga kufonera 2 ava vasina kunzi maininga. Alright. Koma ora mainingi ndo madam. Mainingi ndo vane mwana wakazodzingwa kumba akazinga ogara. Inga muri busy. Alright, hande mainingi ndo vatopesira naye rikatoito star mainingi vadopesira right. Hende ndo zvadi paya. Tikati chitipaka mari yekupisa mbudzi tikanzi mimi chega ndimanye basa asi kune basa zvisingaiti kubasa kwedu ndosvika chitokusema e-wallet ndega ndimanye basa ndoshanda mari ndokupai mari dzenyu ndokupai mubvisa alright ndati alright munhu yatoenda mafeni atokwira aenda adzokera musikana imini mamunadzo here hatatisina umaida mari alright tatisina taida idungo dzati mari alright isinobva taudzana tikaka nhumbu hapana so adzokera kubasa kwake kuya uyu mumwe wangu wadandinaye akazodzokera kubasa kwake ndobva azoisa nyaya pafacebook achiti munhu itsotsi uyu ndobva aonekwa vanhu vakomenda akanzi wandisa pafacebook chichi ndobva ablokwa kwestage kanzi ndakutoda iwewe uyu handichamudi ndakuda iwewe ndikati wakudai nini ndatopiwa nhamba dzanamai kumusha nedzanabamini nedzanatete ndakutotaura nevanhu vekumusha ndikati maybe akudai nini ndega ndafamba naye paya ndichiri kudanana nayewo ndakudanana naye ndakuzoenda mba kwake manje because mukadzi akazenga achitodzingwa manje papo kanzi handichakudiwe iwe mukadzi wakazoziziva sei wakazoziva sei tane mukadzi ini ndakazotodzwa nasekuru ake azvikanziwe ndaitorega kudza pese payane mukadzi wake hatombomuchengeta andotsvaga masipendera ndichaiwo hapi kana mari mukadzi mari yemuriwo kana chii mukadzi anofanira nzara preparation chaiyo mukadzi akatoita kutoba uchi kupepo kwachitoba kuti zvikaikwane hachengeti munhu ane mukadzi kati wane mukadzi asi wawo wako information yakadaro kati handongokontinya hangu sezvindasara ndiri ndoga indobva ndachimubvunzazve ndikati kwaione mukadzi kai wena achadi tikanzi ni mukadzi handichatomudi angati handinaye anongogarawo mba but handimudi datoti atoenda zvizvi ndobva ndaudzwa nemumwe wangu uyu akati ndataura nemukadzi wacho amene ndakadziwa nevinhamba tikanzi mukadzi wacho atodzinga izvezvi pamba atodzingiririrwa uye akazenga kutaura neni kamwe wangu mai obvious mai pakutoita mafriends vanhu vakanga vambolamba zito pamwe chete zanzi mukadzi wacho atodzingirirwa ini ndobva ndafonera zvikanzi iwe chitouya chiti uya kumba kunotomboona kumba pandaenda
ndopakandipinda akuda kutogare neni panapa munomu ngati munomu maigara mukadzi wako here ndikanzi hamuna basa ndindotonga ngati manje ndigare ukada ndigare nemi hatitogeimba tikatombotenderera tsvaga imba ikoko kubvinonuku tikatomboiwana imwe ndikada tombobhadzara nemari yangu bhosi iya ndingasina kana sendi ndikada tombobhadzara rumu iya ndikati munhu wacho akatoramba deposit yake ndikatoti right tichazongoya mande ndasvika ngati touya here zvikanzi ni panapa handibvi pandogara ndopaka ndotoda panapa nditomboya handibvi pano ndikati right saka ndandakuputa chingoenda mba kwake kuya uchifambira hakuma 45 minutes iwayo ndichingoenda kumba kwake ndobva azoti ndasvika mba kwake ndaona kune hembe mudhishi nemapende vakadzi mudhishi kati kuichi ndeipi kwei nehembe dziri pahembe dzako dzevakadzi dzeipi kati tisista vana bamini vari kubasa uko saka sisi vatunavavo ndo vanoyachindiwachira pano saka ndo vane hembe dzi ngati nemapende achisa mudhishi vanogezera tikanzi vanongoisawo ndikati musi manje ndakarara ikoko ndobva amukira jobheki achiti kujobheki danostoka ndobva andakapfeka jean trousers nesheti yake yaiva nemalights iwe ikasara kumba kwacho indasara kumba zvikanzi ndichadzoki kunoku kuda kutonanga kubasa saka ndichadzoka manheru ndikati alright ndobva tondirayira panobika chichichi zvandodai ndikapanokanga atobika ndobva adzoka ari padhoo ndimuvhurira dhoo ndandiorino nemufaro zvendatotambirawo munhu ndikuona izvo ko munhu atopfeka bhotomu trek bhotomu munhu aenda nejini ndikati komanje waenda wakapfeka jini kaiwa wadzoka wakapfeka trek bhotomu chii ndanzi iwe unondoona zvakanaka ngone hope mapfupeni ndana ndakatopfeka irori kati ini manje ndakurota here waenda wakapfeka jini reblue iwe zvikanzi iwe bvaivharavhara bhandira tona kuti maiwe pane kwatodyiwa nako nezvikomukadzi nemhembo kana kuti amene bhatagara ndati ndoda kuenda kumba mafrendi bva ndatofuma hangu ndapiwa mari yangu yetaxiwo bva ndadzokera kumba ndikati bhabha enda kuenda bva ndaenda apa mai vacho kumusha ndaipiwa nhamba zvonzi tumira mari muchitumira mari dzangu iye handina ndakazongodya mari yake 1.5 papese papa chete ndakazongomuvharawo ndatoti ndokumbira kwamari handina mari yeredi chichichomuyepera 1.5 chete ini ndingangobudisa mari dzangu ndichitopana mai vacho uchifadzawo kamutengi ndichifadza ndakakuraurwa ndikatofana kumusha kuna ndikati mama ndaona murume ndakuda kutoroorwa asi iwe pawaishanda uchipa mai vake mari mai vako vaiva pawe ndakatumbira hangu zvichingoenderana okay alright saka ndatofona ngati mama ndaona murume zvikati zvakanaka wani ndikati alright ndabva ndazorwara pano neruoko ndakunzwa ruoko rwangu rwairwadza gribet ungamona kana kuya ndikatorwara kana kuya kandorwara kanana kana kubhirauya kana one day ndikanzi handendiri bhizi nebasa ndiko pautonyarara achafoni achadii kati iwe ukatori nevasikana vakagwandira uchisiyana nenako tikanzi ngatisiyane just like that ngatisiyane chazvaunoda iwe ndobva azofona mumwe musi achifamba hapana magetsi ndiye akatotanga choti akatanga nevhidhio call ndobva azofona zvikanzi hapana magetsi akana anobhoilisa mvura chiikumba kwana bani ndo zvikanzi azosandifonera kana ndiri koko ndozokufonera ndadzokana naye ndobva ndafona yati ndotaura newe zvikanzi usataura neni panapa achiita zvehasha kati panange unonyepa kuti udzisa pana kupaminiwe amene ukatori ngati so what ngati babemi bva namutuka zingatiatisiyane kubva mupeyo bvatongoti zvavharana so ndakazonzwa nekukwavo kuti iwi pane musikana anotoziva mudai mumakatodai makadai bati penhamba utotaura nemubvunzi zikanzi maiwe ndagara ndakatotumirwa mari yendegeni andinovaari anenge ari kukeptan kana durban saka ndakatotumirwa mari yendegeni ndikaflya ndikazodzoserwa mari yangu ndagara ndichingouya ndasingadhumanise ndaitopura musa kuroorwawo chichanzi ndokuroora ndiwo ndozikana ngatopiwa nhamba dzamai nedzanabamunini dzose ndotodziziva nedzanatete asi wazosiyana naye wakamboendera uchipatara mbonitesta kuti uone kuti haufa ndakatozoti rware nesiki chaiyo zvimwe ndikanorapwa kosi muchangorambana
Muchangorambana ukabvatorora nesikiwe. Ndikanora kukliniki yemamuslim iri kunokuko. Ko umwe wako uyu akazoenderewo kuchipatara? Handisiza kuti akazoenda here, but pandakanotest pasi ndakanzi negative. Asi kosiki zvinofambirana kaizvi. Zvofambirana, zvofambirana. Changofudzokera zvinji ngoramba ndichitestwa hangu asi ndakati rwadziwa ndikaita stress kezvo ndachakona kutofunga ndikuti munhu yandii akatondirwarisa panapa. Saka uyu munhu uripi uyu izvozvi? Munhu izvezvi ari kumusha kuzaka kumusha kwawoko ari kuzaka izvezvi. WhatsApp yake asi ndiyo ari kushandisa nhamba dzemunhu but nhamba menodzimu dzane dzipi hatina kudziwana. Takawana dzamai vake nedzasesi vake ndo dzatinadzo. Saka zvichireva kuti kana ari kuzimu haakwanisi kufonereka pamwe kana asiri paWhatsApp inogona kutonetsa. Sisa vasi paWhatsApp yake yacho hazviiti kuti yake hazviti inofonereka here because anoshandisa yemuno. But problem kana ari kudzaka kumusha pamwe kune kusitorina kana network hunge akaita data rake onika kuti umufonere. Asi zvisinei tinongozomufonera paanouya. Wakaenda kodii? Akaenda ngoenda kutonoroora akatosvika achitoroora ikoko akandoroora anzi akaroora nesi ikoko akasvika achingoroora hamene zvakadanana ikati vadanana pafoni izvezvi zvanzi pakazoitika rofu saka aitonzi kazochaicho ri panhamo achitoro aisointroducwa vanhu ikoko kumusha uko. Saka wakaenda kanoroora mumwe kumusha uko imungasiku yenyu siki dzenyu kuno headway kuno asi atiitira mashura vasvika achiroora kumusha ikoko. So hameno chimbotaurawo nemwangu iri mumbonzwawo mahistory ake. Muedhe pafoni ipapo, muedhe pakoli yako, muedhe pakoli iyoyo. Hello? Hello? Wakubreaka network yako yakutiza. Yellow network yako yakunetsa. Network yako haichanzwiki. Alright, mina ndimudonedza ndifanire mumwe wachitoni ndizokundowana vari online. Hai haya asi waida asina kuti pasitari mukomana uyu kuti ndozvinhu zvakakosha ka nokuti izvozvi mukomment section muhashawe vasikana vake vatatu munhu iyeyuyu. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. Alright, uyasikudaira ngiyafana kufonera mwe wacho. Hello? Yes, uri sei? Mushe muri sei? Ndisisi meli ko ndakangumireka kuseri kwasikana ndatofana neni ngikuti muika WhatsApp mundifonere. Umwe wako ataura nyaya ikwasara iwe neumwe uyu. Mukakwanisa bata mumwe chete kuti ataure nekuti inini zvezvizvi ndiri pamashopu kuUber kuenda kumba ndokune wifi. Ndiwanga uchinzurichesa na 8. Alright. Riri kustika ndanditondokera ndiri mubhazi. Alright. Ndagara Alright. Ndikusvika manje kumba like in 10 minutes nenda kumba. Alright, iri bo. Kana usvika unongondiudza kuWhatsApp kuti chifo naenda svika. Alright. Alright. Alright.
uyu chingachifana daira kafoni yachisvikawo kumbajva kubasa. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. We anga daira rap. Adaira. I don't. Uyu kana kasadaira ndafunga ari mu comment section. Anenge ari mu comment section akasadaira. Ari pa live. Ask daira phone, right? Hands angas now daira iphone. I think if iningikiri iphone yanga ichi ningiri iphone yanga ichi tenga kusong futi panyuan. Saka ask daira phone. We ask daira phone. I think ari mu comment section. Tiwone kuti how far tutuda kuwastara ke kana wakatatipa ne phone number yake ngawatipe tinyatsonzwa kuti mukomana unoshamsa sei, right? We ask daira phone ushu tatongomirira edu wani ari mubasi ushu. Wait 10 minutes. Right. Right. 9 November wangu wasenda message and SIS-MELLY are waiting for you live. Ngenda bepo one. Right. Rigaiti mirire kwai 10 minutes. Saka 10 minutes titangu tarsana na imichi mirire ya rumbasi. Titangu tarsana. Kauti tofano chwa, utikafano kupuwa sita, mwasa tataura, asimuru kumusha ngani gati pe sita, para na nombo muza hapa. Giribeti ngafano chakwa. Awonekwe. Giribeti ngafano awonekwa. Hello? Umwe wako ari mbazi, umwe uya asikudaira phone yake, ndofunga kutamba iteni nya, asikudaira phone. Umwe ari mbazi. Uyu waka watena iko? Waka watena yende uyu yopesira ndi. Upesira. Ndiya asiri kudaira phone uyu, na iwe. Ari ndaona sokutari mu comment section. Ndaona sekudara. Kuturi mu comment section. Zvino achandi kudavira uda kutaso kuti iwewe ndiwe waningirira. Ndiwe wa uya nenyaya pano kuda kuti achidzokera nemface. Ndo zvakutoda kose asina kudaira. Kose sakaregere kuti adaire nokuti kana mama aronga dzire nyumo sotikunda kuno expose munhu. Ko unogoregere kudaira phone. Nai. Asi uda opinda nekuseri kudzokera kuma 45 minutes uku. Asi iwewe pamacha wanyanya kuda pamkomana waide iwe. Munhu inini ndakatongonakirwa hangu nepa sex apa because wataura chokwadi pamaranga sinangana sendi kana randi kana chero dressing yacho mukatomona motoseka vanhu vakatomendera kufacebook uko vachasoseka kuti yo munhu wacheri ugona vasikana vanotoda hapana kana wana akambonza kanyenyo shata asi kudubugwa asi pakukudubura number 1 papo chete poiga. Saka iwe maipo yenya kuitwa sebo ati udzo tichazoende edu tunomutsvaka maipo yenya itwiko zvese zvipiko nyasa kutiudza zvese zvipiko nyasa kutitsara kuti musi wokutanga takasangana ndakaitwa so musi wechito tinyatsohwisisa kuchakaita kuti urambe uripo apa chii da unyatso kuhwisisa muromo wake watsvuka zvezvi anodya kuidya kuita 30 minutes achingoidya zvokuti unodyiwa kudyiwa kupera kukwekwechwa
30 minutes achingorya 30 minutes achingorya munhu wese arikutaura kuti munhu yapa kudya apa ndokwake koko ndokubasa kwake muromo wake watochinja kala izvezvi mukatomuona waunototyisa nokudla ke mumwe wacho yatodzanzi ndakadyiwa nditori uko kumaimpicha mumwe wangusho hanzi anodya tombosemenda anodya zveshuwa saka mumwe wacho hauchaiti iwe ungosotombosangana nazvo here ndakambosangana hangu nazvo but zvokuzodyiwa ma30 minutes zvezvanyanya taingojairawo zveshoma shoma zvokunzi chero papita kwacho nongonziwo zvishoma shoma zvema10 minutes tajaira ma10 minutes saka ukazoona kuti apa pa30 minutes gaya ukaona kuti tikati 45 minutes 30 minutes uchingopepetwa uchingokusukwa mai mwana kusukurudzwa sara yakachena sara chitorwadziwa nekudyiwa kuga uchingosukurudzwa chaiko aichako asi kana apedza kukudla yapa hadzokisi ye ipapo manje anokisa saka zvakafanira kuti muri kungodla utsvina dzenyu papa muchidaro saka apa pamusi we3 ushushu makadliwa here musi we3 makadliwa here unokola network yako itaitisa wewe mira pane network yakanaka zvena mnino wangu hello mira pane ya wangu network yakangaitisa wadzoka manje saka uyu musi we3 makadliwa here musi we3 hatina hana munhu akadya musi aingoita chete hana kudya munhu anga kunyara here ndifunga kachishaya hamuita haisi type inonyara iyi haisi type inonyara kayasa kukwiza imuse muri tukwa vana haisi type inonyara kana saka anonzi ani munhu uyu tipe zita iwe tipe zita ako anonzi Prince Mahohoma rikatitogugula Prince Mahohoma ndori pafacebook here Prince Mahohoma here Prince Mahohoma ndori pafacebook Prince Mahohoma Prince Mahohoma hatori haido ndamuwana pane unonzi ndamuwana uyagira katika ndiye ka mafoto ake andinawo manje akagera katika asi ndiye kakagera kati ushu anotogera kati tuone miromo yatsvuka iyi tuone miromo yacho yatsvuka iyi tuone miromo yatsvuka nokudla asazata yanye kutsvuka iri kudandira kudhara picha iri kugwapa wakafuratira apa kana akafuratira apa wakaita kunge munhu kwaye chaiko apa akatasa kusaita apa iwe munhu asi munhu mukuru eyo asi munhu mukuru ndinda pane network mnina ine pane network tikutaura munhu ndiye here ukuti apa wakageza kapa apa wakageza apa ndikuita kugugula mapicture apa wakageza ndiri kutsvaka miromo yakatsvuka iyi tione kuti ndiye here kana kuti kuda wasiyana kuti uyu wakachinda chinda ndiri kuona apa unotengesa maperfume esunbed ndiye unotengesa maperfume esunbed ndiye here iyo iye ndofunga yeye wamatoona antengesa maperfume esunbed ndokayambotengesa aitengesa maperfume kudhara asi wakageza wana apa wakageza apa pakapfeka trouser robhulu nokuti asi miromo yacho yangofita hayo miromo yacho zvepafoto here ifoto ipicture miromo yacho kisa hello Usamudaro mwana wangu. ndiani iyani
Prince Mahoma, please. Yeti mmeva chogarai, imise mmeva chogarai ipapo, garai ipapo. Mmeva chowauya vakuda kurera mwana wangu. Kumutiza mchinetizve. Moms dzokai. Dzokai moms. Dzokai moms. Azvumusa mudaro mwana wangu. My way. Mai vari mukomenzi. Vamwana wako vari mukomenzi kuyenu. Asi murume akazita yanya kuchukai. Kuda yakari mapicture. Kauti kuda akafiritiwa. Kuda wakafirita. Hana kushata uli. Kanari wandu kuona kuda kuda mapicture siha. Hana kushata akezvo kuda. Hana kushata uli. Nende kudara. Udara. Udara mbone zvimari. Mbone zvimari kudara. Mbone zvimari. Kudara. Shume vacho vatiza ndivanga varamba vari pano zvivatiudza. Vahwanya mwana wavo ikuti. Zvino ndinoona kuti kudiko nenyaya yemwana wavo iyi iri kutaurwa pano iyi mai yacho zvinoatiza. Amwene mutiza arura here uyai mutaure nyaya pakwai mwana uta zvogara zvakadaroko. Mwana kwa 45 minutes. He? Ndatikana zvakumba andibati eish. Alright, iwe waita kutakunzwa chireka timirire uyo yatione. Alright, waita kumninyina hey. Asi alright, rega ndikozokufonera kana mumwe wako auya ndoda kuzokufonera imose. Alright. Toti kaitimbotata wanya yacho tozotaura nevana ava vose vari 2-1. Iko zvinomira itimbowa. Itimbowa mu wachona. Tozotaura nevana vedu ava vose vari 2-1. Ndiona kuti 2 minutes chete. Okay, we have to nzoda kufona 2 minutes chete rega itimuwewo. Kuda kufonera ya Prince Mahoma. Kuda ndiya Prince Mahoma ikaitiwe. Hello? Asi wakaiti mtsotswa Prince Mahoma. Mushe kanjani? Ndoda kungoshare kastori mbichana kashotwa ndikakaitika kuno kwandiri kunyika kuno. Andimoona namba dzangu. Ndadziona. Mjolo. Inda ndatonika ndofunga 3 years zvangu ndisina kana relationship nemunhu. Ndopana kusangana nevamwe baba pagroup, magroup memazimu community what. Baba vayamba vandivinga kuinbox. Ndakataura navo 1 month. Mira mari vachita sezvekuti haatanda kutoshare I love you. Takurunga meeting. Baba vaive ndobva vatanga kunditi saka pandiri kuuya tiri kuita sei. Ndikavati uchingouya chete uchingosvika mandiri muno mutown mandiri tobva tangonanga kunotestwa because handidi kunofira mari nemunhu wangu. Zvikati shuwa uri kutondida zvekutoti unoda kunotestwa nini. Ndikati shuwa inini ndiri kutoda kunotestwa because handitomboda hangu futi kuti tikanye tichimirira maaccident nekuita sengatibva tangonyatsonakiran. Baba vaive vamboenderana neni mazuva akusvika ekuti vauye kunoku vakungoti saka wakazoti pandiri kuuya tikuita sendikatakati totosangana mutauni tobva tangonanga kuhospital tobva tanotestwa tobva taenda kumba hachonotsva zvikanzi nababa patinoziva kuti chii. Saka baba vakatanga kurova eitaura kana ma3 hours aday vakatanga kusangofona kuti one day avafoni the next day vofona vatativaudza ndikati amajeni I can't handle inconsistency like that. If you're not interested, I'm out, I'm too old for this. Baba vaye vakaewa ndiri busy kuita chichichi vakutya kuenda kunotestiwa baba veve mazuva ekusangana asvika mandofunga inge iri Friday vachikwana kuuya Sunday ndokuba tiri kutaura tiri kukurukura panda kuti saka ininichi munoda kuuya ari masikati tisafambe usiku mukangosvika masikati 10 I'll come into town tobva taenda kuhospital tobva tanotestwa then tonojona zvikanzi no it's fine but unomboziva kuti chii unoziva kuti iwo kana unyatsori well lubricated inini ndiri well lubricated hapana kana anoinfecta red flag. Tikati amanje benchidaro inini ame single mother andito witi risk yakadaro nyangwe mukachena sei nyangwe mukasimba sei anditenesiso rangu and I want to feel comfortable with you. Saka ngatingoiteka kumuri kutye. SIS MELLY I think for that evening takataura tichimboita
my love you. But pavakataura ngenyaya lubrication ndichibva ndavati ini kusatya kwenyu kwakambomira sei handite, you know what, I'm not interested being kutestwa handite, ende kumba kwangu hambo kuziva kwenye handipindi ndotangira mutown hospital fonba yangu kati network ka ndokutotisa what happened ndikakudayirwa 2 weeks bazi manje nangu handitere munhu akasafona 2 weeks bazi Mrs. Mary kana ngofona kana no message no for 2 weeks fone yangu katati pakati peconversation vakazotumira message last week zvikanzi I'm sorry, I can never make you happy, I should have explained myself earlier. Azvimbaipindura hangu message iyoyo but ndazongogara ndafunga ndakati wakagona mwari wako wakatokumiririra chako chaiko uri wakaona kuti vaitoda kuto ndomunhu aitoda kutondizaaakaitezeka kuda zvitsaona zvokuti ndazongoita pendonyaya yangu sisimeli ndandikuti vasikana vanongofona kuti ndazopiwa sikina saka vanhu muri kundudza kuti vanhu vakungojola havachatomboiti zvekunotestwa nekuda ndo zvatiri kuda kuti taure nevana ava nokuti vana ava vatotishungurudza nyaya dzavo dzemijolo usina direction uzvo saka regai timbotanga nyaya dzacho first. Kana tanzo nyaya dzacho first tamboseka itozonyatsa kuchivagarira pasi vana koito tiri kumboenda tainwaka regai timbonzwa edu zvakaitika kuti chii handika tozonyatsa kuti tektekna nokuti hatingavasiyi vachirasika kudai vanava hatingavasiyi. Alright, iri bo chokwadi true. Hey, hapana kumira mushi. Right, mapiano muri comment section ani muri kuzvinzwaka. Mapiano mu comment section andika sorry yenyu tinokudai tinoseka nemi tinodzida nyaya dzenyu chaizvo asi after matozo nyaya dzenyu tinokudza chokwadi kuzochitambira kana kuzochirega izvo zvinenge zvaazvenyu mapiano naika nokuti muri kurasika zvakanyanyisa ende muri kuto achipere chirwere chacho manje kana muchidai so achifi chakapera achipere mapiano imi achipere ndoziva kuti havasi mapiano 2 aya yacheta aya 3 aya yauya panai umu mucomment section umu pa 1.3 people up umu 80% yemapiano umukomo muri kuita zvinogara zvakadaro 80% yemapiano muri kuita zvinogara zvakadaro mapiano vano zvagwa ndivava zvagwa ma 2000 zvichidzika ndo vanonzi mapiano ma 2000 zvichidzika ndo vanonzi mapiano. Makaona age dzanga dziri kusex party yekukwadzana guys. Makadziona age dzakabuda dzabatwa nemapurisa kusex party. Inokwa ichi sex party yekuchiti kukwadzana. Akauya neidea yekuti kwakutwa masex party kuZimbabwe ndiani. Makaona married men angaripo. Vana mai vachitevera varume vavasungwa nepolisi. Kokutora mavideo achiita izvo zvisina basa. Mai mwana. Kutora mavideo. Saka mapiano imimi muri vana vedu tikasakudzaika zvokwadika. Tichange tingokuvigai tingokupai tisatege kucontribute mari dzokuinzai kumusha tokuindisai nokuti muri vana pano padiaries tokuindisai asi munenge mafa ichitongosara isu tichizvizlira sadza asi munenge matofa ivo makondo makapera here kuchipatara imi vana imi hakuchina hakuchinotokupai sei kuti mugare nawo zvokuti muri kunzvimbo dzakasiyana siyana nokuti moga muri kunetsekana kuti muinde kunotora kuti munotora kuchipatara kumakondo kana motenga kugaraji muri kunyara saka tokupai sei tinokutorera hedu kuchipatara tikuvigirei tinokupai sei nokuti muri kutadza kuti muzviite zvanyanya muchafa muri kuriska life yenyu zvakanyanyisa mariskira muti life yenyu asiriwo amungaite masex ekuita mathreesome muri vana mazera enyu aya makuziva zvinhu zvinonzi mathreesome kuti chii zvisingazikamwe nevanhu vakuru vakaita sesu hamusi kuda kuti muri kuaplya death moza ndakambokudzai ndikati ukadzvara chibage expecta kukohwa chibage hapana paunokohwa nzungu muchibage handiti saka pamunenge muchita zvamunenge muchita pepebaka hani mukuona kuti uyu akatorwa nesiku akanakigwa one night asi akausarawo kwenya anga vakwenya jobo wamaronda yezvachikwenya jobo aikwavhura ndo akasara kwavhuraka uyu muchinda ainda handi muri kuzviona ndo matangira azvewayaya munopera vana tichiri kukudai kuti muye nenyaya muchitinakidza kudai
asi please apa panyaya idzi dzemjolo kaidzi dei mambomira murinya kuona zvinhu zvemufirimu mafirimu aya murinya kumaona stereki hanzi mathreesome ndeye vana kasimeni pel boss saka tingati mathreesome ndeye vana kuvana kudii vana kuita sei kuti vasari vachikwenya vana vachitovarege vachitandisa mbosara hava vachikwenya toti kwai ndeye vana kwai natwin j tiura yenyasirege naiwe twin j uri kuyere kwaiti naiwe twin j naini tengerewo ndendangatengerawo twin j tiketi naini angompoone mari yebhasi kuya kujobek twin j ushu kanhu kamunike pano twin j ushu twin j uyu wedu wemutengerewo katiketi auye kwaiti mukomana anombonakidza vanhu zvokuti dhupa maningikira achitamba ake nefiriji yake regai ndimbotandamirira mwachasvike tigosanyatsotara navo mirai tichange tatanzwa umwe wachona you can call now right asvika asenda message right chiregai tinzwe right apa manakire vana vacho asikanaka mbotanda bo google profile picture mbona profile picture vana vazvo vakanaka naini kuchiko zvimbofamba sei hello ende zvamunondigwadza vanaini zvamakanaka ende zvamunogesa naini ende makatonaka mufunge mose zvenyu zvakaoma chii chakaitika website wakwakasangana seiona mahohoma takasangana namahohoma mabasa alright kubasa kwako kubasa kumwe kwaimboitawo madhiro ake kare long time ago kwemafisani beduku ndopatakasangana aisati nasangana zvemuno mumujoni takasangana kuzimu alright ndobva zvaita sei umwe wenyu wechi number 3 akufona anga amusingadayiriko iko zvino akufona manje anga asingadayiriko zvino akufona but anyway hande nenyaya saka takasangana naye kuneimwe nzvimbo kuzimu then ndobva tadananawo normal sevamwe vanhu vese uchingoti ndawanawo chii ndawanawo mufesi because he's a good looking guy he is aiwa tamuona he is saka asi kuti pakazara nhema manje pana baba vaye okay pane nhema baba pane nhema dzakawandisa dziripo pada baba vaye so tadanana kudero then takazoparadzana nenyaya yekuti ini ndanga ndakuendawo kune chimwe chikoro kunofedza maeducation then iye akuendawo kusouth africa ndopatakaparadzana nababa then taparadzana kudero then ndazopedzawo education yangu ndobva ndazowana basa kusouth africa ndobva ndauya kusouth africa like 3 years down the line ndobva ndakazosangana futi nawo baba after 3 years alright ndobva watanga utondibvunza kuti une boyfriend here because ndichiri kukuda chichi ndakambosangana navamwe vasikana vakawanda but iwe utori wife material chichi ini ndikabva ndati mumwe wangu kaadzoka achiri kudaka nezvangu ndagoziva kuti ndiabhero abhero moro ndobva ndatobvu abhero mora ndiri kuti vanhu vamwe vangu zvekuti kushira kuita sei aiva vanofambawo naro bhora okay alright vanofamba naro zvekuti vanokwira chaizvo kokudliwa zvekunyepera pakudliwa apa vanodya ende havasemi futi kanopinda nyoro naiti havatombozivi kuti uri kurwara here hausi here iwo hautombozivi kuti vari kurwara here hausi here mune matonakirwa akudhara paunongotanga kuseva rurimi paya watopera hauchagoni kubvunza zvimwe izvi azichimaona
zvese zvinotambika zvese vanhu vari kuseka kuti kurohwa nyoro kuita haiwa kungoseka vokupi kuona ivo haiwa kani kuda kungotivhara mucomment section umu makambofanana square handeini nyamba zvadii ndobva vadzoka tichiti ndiri kukuda uri wife material chichichi saka inini ndakabva ndangoti munhu yakuda kudzoka after 3 years ndega ndingotsvaga nezvake ndobva ndakabva ndamuti it's okay kana kuti ticontinue watiti but auna mukadzi here akati handina mukadzi wangu wandandinaye ndakarambana naye chichichi wekuzimu nekuti ini mukadzi wekuzimu ndiye wandaiziva waitomuziva kumba akati ndakarambana wekumba ndaimuziva then adero manje ndopatakabva ndatocho semunhu wandaingotsvaka ndatomutsvaka ndakamboziva kuti ndiadero nditodaro ndobva tatotanga kutozvitangidza pacha paya kaingotaura kafoni saka nyaya yacho yacho ndeyekuti one day ndakazoti but munhu anongobatika manheru chete masikati saabatiki ugona ipapa nyaya yambatotaura yekuti kwai munhu unokambura sekukambura ndotokuza ndorevesa kudai izvozvo mucomment section ka akushayiwa tendanisa mafriend request andi mataura nyaya yekukambura pano mukataura nyaya yema 5 minutes mucomment section hamushayiwi 20 waenda kuisa mafriend request uku kuda kukambugwawo taurako vanotoenda kati vanofanira kungoziva kuti ndiabhero hapana kwazvinosvika ndiabhero unoti vanenge vachida kudi kukambugwa zveku kwamakadawo zveku vaida kukambugwawo handei inobva zvadii aiwa ngavaende vanokambura kana edzi yako tongozadzana tese saka nyaya yakazoitika ndeyekuti ndazotanga manje kunyumwa kuti ko munhu anongobatika manheru chete noti manheru masikati manheru asingabatiki chinenge chichimboiti ndobva ndatanga kuzvitsvaga ndakakutanga manje kunyumwa bva ndazongomuti wandida kumbokushanira kumba kwako chichi kwaunogara ikoko saka patime yandakazodaro manje it was too late angatorambana nemukadzi wakanga inaye ikoko kujobeki ndobva anditi uya free to come chichi ndobva ndaenda saka pandakaenda ndakasvikawo mumba ndikaona pasina zvinhu zvechikadzi but anga akararisa wadrope yake so akairarisa akaisa hembe dzechikadzi nebhutu kuseri kwewadrope abhero chaivo pandakatomuti kona iwe waitsvaga stendi yetv ingawani tv itori pastendi yakanaka sanzi haisi stand iwadrope indobva ndakati ndobva amukashaenda kubasa mangwana acho makuseni bva ndamuka ndichikusha wadrope iya ndichitsvaga mukati mewadrope meme ndopa ndakaona hembe dzechikadzi nebhutu dzakasakara chichi nepicha imwe yemwana so yanga akandinipira kuti mwana wabhudhi wake chichi ndazvomuti kuyo waiti wemwana wabhudhi wako but ona picha iyi iri panapa chichi plus pane chidhori chitori papicha apa chandaona kuseri kwewadrope saka mwana wabhudhi wako apinda papi papapa pakuti umise papicha yeti vana vako vasikana unaita sei hauna kuvaisa papicha pamaframes sanzache kungasukisira maframes avo chichi vavharavhara paya saka ndobva wandibva ndatomboti rega nditombodini ndinyatsopinda munhu yataure chokwadi ndobva ndazomuti iwe shamwari taure chokwadi ndofarira chokwadi taura nyaya yako zvakanakanaka munhu uyu ndiani bcause ndakabva ndaona ine picha yemukadzi yange iri kuframe yange yakavigwa ndikati ndaona futi hembe dzadziri kuseri kwewadrope ndapusha muwadrope mawakati wadrope ya ndaipusha ndikaona zvese saka bheka nditaurire chii nditaurire chokwadi nekuti ndinofarira chokwadi ndofa akazobvuma kuti ndakaroora zveshuwa takazokonana nemukadzi chichi mukadzi yaitaurisa saka ndakangozvisiyana naye chichi vandasaka zvese zvaidi nokuzvitaura chini vaidi nokuzvitaura kare munhu chingodirwa muchokwadi kwete kudirwa mukunyepa ndopakati asori ndaisakukurwadzisa njani unongoziva rume washaina statement ka ndopandakabva ndatoti bhobho pandatooneka mbatatoparadzana naabhero uya saka pane mumwe achambotaura pakambomushambadza kufacebook ndopandakaonwa nhamba dzake ndikatokuti hasiri ataura wekushambadza ndiye anga achifona watovei palive apa
ndiyo ndakazobatawo ndikati koiyo ndaona usaposti mukomana wechi seifamba ndopakabva atizvone munhu uyo ndakambodanana naye itsotsi ewatwatwatwati ndopandakabva ndatomutiwo iwe ndakatodananawo naye munhu uya uya chichichichi ndopatakatanga kutaura nyaya dzedu manjika papa takuchizirana nechii takuchizirana manje kana usho saka iwe wanga uchikudanana naye here pamakasangana nemusikana kana kuti makasiyana panandusana nemusikana uyu tanga tichiri tese nemukomana usho saka ukamubvunza here akati kudii ndakamubvunza akati ane mamhepo musikana iyeye ane madhimoni chichi ndakadanana naye ndakamuramba ndakusondinyatsa kwanzi pafacebook inyaya yekuti ari kutonyara chii achiri kundida ndosaka anditambadza kufacebook achiri kundida but ndakamurambira kuti ane madhimoni anoti hanzi ndinomukirwa ndine mangoromera wati onyepa udzani maidzi saka iwe wakati unoita kuti wakaenda kuchikoro wakashanda basa rako rakanaka pakuita kwamaiita apapa kubva dheri kutanga makamboshandisa here protection kana kuti wakambotestawo naye here kana kuti zvakangoitika kuti wanga utove murudo kudhara sezvo mati anogona kubata inini patime yese iyoyoyo inini ndofunga pavasikana vese vataura inini ndindakatanga kudanana naye before vasikana vese vejona inini ndindakatanga kudanana naye takatonoteswa tesi papa anga achiri right asi zvinokuya muromo yatsvuka kai ndofunga kwakuchidza mapese kuya manje kwaanga ari kuita kuyo hei nokuti unenge achibva kudla rako obva kuenda kudla rouyuzvu oenda kune kuine mamhepo uyu oenda kune vamwe musati maziva kune vamwe anozonyera kubuda pachina chitauraka asi varipo topanda papa toshaipiwa muwani apa toshaipa munhu anotoda mari dzevakadzi munhu yeyeye ukangoona watoona matsana naye anoda kuti navakadzi sereke kuchengetwa nevakadzi ini hangu ndandakatongwara mari hangu handibudisi zvekumhanya kana saka paifood for work iye unodla kana akudla imwe mapera nerudo mobva mapedziswa nerudo kuti makwekwetwa masukwa manyatsokukambogwa moburitsawo keshi iye anenge achiti iwoka unenge kuda kubatirirawo kuti chi pakudliwa apa ukapusa unobuda keshi because baba vane sleep time dzingava vanokunyepera zvekuti ndoda kukurora vanopa manhamba eyamadhisi mahama dzikitoripara nadzo pamawhatsapp mafacebook asi idzo hama ihama rudzi dzekuti dzinenge dzichimbotaura nemi mose tumira mari varamhongi vacho kumusha umwe wacho angachitaura saka ivo vana mai vacho vanhu vane vakatoudzwa here kuti zvinenge zvangoitika go with the flow because chero idzo hama mufanira kubvunza ka muchingopiwa vasikana evhiri vakasiyana muchizitaurai navo muchingotaura navo vanenge vachiti zvinozoguma finishing egame chokudii aiwa inini hangu mai tandinombotaura nawo but ndakambopuwawo nhamba dzavo zvichinzi ava inhamba dzamhomi so kadataura nawo unotaura nawo apa hei prince mawo mutatati ndiyo tati chitoda zvinoita kuti waenda kumushasi chandikuona choti toda kuti kana prince achingangodzoka muti but mai vake vari pano pano mai vake vambofona apa vachamuudza obvious asi prince toda kuti atiudza kuti kune mhaka achitamba nevana vevanhu achidaro nokuti achaurayisa vana vevanhu ka wainzwa here threesome yakaitikaro ndainzwa iwe ndakatozoinzwa ipapa pandakatozoinzwa was too late because ini ndakutaurai kuti ndini ndakatanga kudanana naye pavasikana ava wethreesama ende vapedza kuita threesome ndikuudzwa kuti vakafarawo vana vakafadzwa pathreesome asi vapedzwa ukuona kuti mwe akasara wogo aiwa anofadza iye anofadza manje anoziva zvaanoita anoziva kana 1 hour anogona kukurova 1 hour iri strong yekuti nakirwa chanakirwa kupitira wadzokera pata manje wapera pasa iye achingochovha chete izvozvo zvakutaura kuchida izvozvizvika ndozvikuita kuti vamanye kuisa mafriend request ku izvozvo zvokuti kwai unochovha 1 hour achizodiye achifadza ndo vana zvavanenge vachitsvaka nokuti kuzheuku kune zhara uku kuvana vazhinji zhara dzokadzoka kuzheu iko zvino akazorora akasaka chero akaita friend request manje shiri nemuriro wayo inorega nokuti kwai ndakarora akamboroko ndokutanga here kunoda ndakamborora futi taurai zvenyi pavakakarora ndofunga zvatomiri 4 manje handiti wazviona marriage 4-5 pamunhu iyeyu achingokambura vese hapana kana chiripo apa
mukinyaya dzekungokambogwa chete ndo nyaya dzingoripo hapana kana chimwe chitombote inyaya dzemukati momukuti munoziva kunyatso ndo chete nyaya dzingoripo hapana dzimwe saka maitoita kufendeswa chaiko anofendesa zvakiya hey mozomuke ipapaya ende prince uyu kuno ende mozomuka zveipapaya ende prince ka hakuna munhu wakadai shuwa asi unodla mishonga iyu mawana wamukutaura anodla mishonga naye munin'ina prince unodla mishonga hello uri kuninzwa I think unodla mishonga zvisizvi munhu ari nomonoma hakudla mishonga chaiko nekuti kana wateerera nyaya yedzirisa muvaya vanototi vakaitwa uyu 45 uyu 45 uyu 45 ka3 verenga taunuzama 45 times 6 kuti mangani apa kwayazorori anenge achibuli kwai kusenaiwo toda uyu akatozoramba muridzi wemba uyu zvakaoma ndikutadza kunyatsotaura vhuli pamusoro mune mienzi ari mumba kutadza kunyatsotaura ndakasunukukafesera mienzi unondiswa nyaya dzangu pano muningina hello sorry dedza nikikiri edha mumwe muningina wako kuamenoti mukuru ndiani edha mumwe wachatanga kutaura muedhe pakoli yako apa muye mose papa unogona nti muedhe ane mienzi kune mienzi kuseriko mienzi mutadza kuvara tadza kuwanyaya dzangu pana pamienzi tadza kuti nyazokuwa juzi mienzi kwaya mienzi ari kuseriko hello wedzera volume pafoni yako ya wakunzwa ya makunyatsonzwika wakunzwa kuri kuseka wani hello saka ndachida kuti invite wana ngishingadanda uyu wokubasa uyabva kubasa naje uyu anoonekwa kuti responsible umwe avepo chi3 good mabva mauya mose ya ndoda 2 avave pasasara 2 vepazasi uyu kweiwo ndachifonera wangu usingabati foni nemakai aiunuya pana unohuya pana mashutu zaka ye3 yakaitika kauko tinyatsohwisisa kuda uya anga achiwedzerera wakati wasirira pamwe saka kwai ndiwo wakaisa munhu kufacebook iwe ndakashamisika ndichiona mukadzi achikumbira rubatsiro mumagrupu evanhu vanoshanda mudzimai mukadzi wani ndobva kufacebook nobva ndanomunyadzisa ikoko aikumbira rubatsiro ndiani because zvinhu zvake zvese ndinozviziva kuvezimana papamini make kuti pamini make tinogara navo kumwe kutoreimwe kudhorobha kuna mainini vakuto saka nyaya dzake dzese daitote maizinzwa akanga kudzinzwa dzese nekuzoti kune mumwe munhu chichiikoko munhu chichichichichi ndobva ndazoona munhu uyawo achichagorubatirwa nevanhu wati kati aikakakaka ndobva ndati munyadzisa amene wakamunyadzisa amene wakamubvunza aona maposti akanzi awe ane mangoromera ekuva ane mudzimu ane chii amene ikoko patina hamune zvake takatosiyana edu pabato ane chii nenguva 20 takasiyana ne 20 saka apa zvangu ndambomuda kungomunyadzisa ndaona akabuda akazvinaka ko mwana zvaanokupa No, I don't have airtime to call.
So you need to open when I say open on WhatsApp. Yes, takateerera. ndisiyane nazvo sevari munhu ndakasiyana naye 2020 aiva rega ndisiyane nebenzero mbiri zvinonyenga vanhu uchida kuti vamaridze vakadzi wakadliwa wei anotsvaga vakadzi vashini vanonotwa navanoshanda naida kuti gachi mari anotozvitamburirawo zvakewo anotozvitamburira zvino chinhu chinondinetsa ndechekuti mai vacho vanopiwa nhamba dzegirlfriend yega yega mai vacho vanotava nemagirlfriend maito ndo rinotovavhure hombe rinotsisira mwana munhu vakashata munhu womuchembera akati ngotaura nemagirlfriends naidzo hama dzati ngotaura nemagirlfriends dzichingokumbira mari hai ikae madiko mangu mumbata hamuna kumubata were nei tida kumubata because kwai uri kumushata tichamiriri pano dzoka plus mai vake vafona pano mai vake vafona ndo vabatwa mai vacho vati kwanzizvo vedu vechimusiyai mwana wangu vangotifona ukatichisiya mwana tikati aiwa totanga tichaona naye ndiko zvino mukatarisa mukadzi wainaye kawe ari kuda mari kumukadzi uyu ende mukadzi uyu achasafa mukadzi uyu achapiwa nhumbu achasafa mukadzi uyu handiti tese tiri vakadzi tinonzwa moyo wekurwadziwa anofanira kutoburiswa pachena dai tatowana zita remukadzi uyu tatomutsvaga tamuudza tamujoinisa mugrupu tamuudza kuti ive daiwe vanhu vakatsvuka apa gara wasiya because munhu atsvuka muromo nekurudya mapeche evanhu asi pamaidliwa mamusingakomboleni zvevana vangu asikana tauraiwo chokwadi pamaidliwa mamusingakomboleni hati maitonakigwai munobozvati munhu yananyodana nenguva yakareba bo ndakakurumidza kuzvibata nguva yakareba namunyodana nenguva yakareba ndakabva ndakurumidza kuzvibata kuti munhu ndozvari ndobva ndati ndatomusiya asi inini zvokuramba kuchiita nemunhu akadaika handini nazvo ndakabva ndamusiya bva ndamubhuloka zvinhu zvangu zvese kusara kufacebook kwanakadzomona sa ndamubhuloka ndobva ndamunyadzisa iye ndiye akazobhuloka asi musi wamakaita 3 plus noichi 3 weku inonzi chiko 3 samwe musi wakaita 3 samwe aiwa unanakigwa ere weitaura chokwadi wakanakigwa iwe makwai nemwe wako takafara zvisingaiti mainakigwa aunai halo uripiko asi fone yatiza network wadona network yake ndofunga ati adona ane vana 10 munhu simeni iye prince uyu hanzi kwamutara ne vana 5 4 kunogane 1 right umwe wako adona but ndikuona soti ari pabasa ndikubva kumasure ende ndofunga anga ari mutoilet paya yanga ichitonzwika kuti ari mutoilet right asi achazoona life ndatozviona kuti ari kupoda achidongorera rake life panapa right mwana wangu ndoda kukudza nichidai so anditi zvawakaita izvi kaizvi kana ukaenda uinde kunotesta chekutanga nda kuti udzokere kuclinic anditi anytime uchitongotora chivindi handika uri kuziva pawakatsikana apo pawakapfuura napo kuti hapana mira zvakanaka handitika wave nemakore manganiko zvino wasvika 30 Yellow? Washika? Uno 32, right. Une mwana? Right. Handiri kuona kuti wakaya kuno kuzoshanda tushandire mwana wako. Une mwana 32 uchiri mudiki. Handitika. Usaita desperation yekuti unonyanya kuti murume wese wanenge wangosangana naye akangodai so ubva watodai. Handiti. Chakakosha iko zvino varume vemazuva ano kana nyaya dzemapirisi ariko hazvioneki kuti munhu anorwara. Hauna chaunoona kuti munhu anorwara. Hanti wazviona. Chakakosha iko zvinokwana munhu anokunyenga. Handika. Chekutanga tanga imeenda kunotestwa. Kwete zvekutenga zvimatest kit zvenyu zvemakliniki izvi. Handiwana zvemafamasi izvi. Endai kukliniki munotogwa ropa mutest kwefair. Uri kunzwa usati wasangana nemunhu pabonde. Uri kuninzwa? Yeah, right. 2.
kudliwa kwamunenge muchiti muchigarira kuti kumogarira bonde mudai so unogona kugarira bonde but zvinogona kukuvadzisa. There is much more things handika besides bonde muma relationships handika bonde rinocontribute contributing factor handiti but bonde ride kumurume wako kwete kuvakomana unosangana navo kunze usati waroorwa uri kuvharira mapotential husbands ako noda kuti mangwana wavata pamuka mangwana dana uyu wadai handiri kuona izvozvi waichiimagina kuti une mwana at 32 ukanzoenda clinic iwewo usvikonzi HIV positive ukona tupinya kwene ngotochinja nekuda wongofarira kudliwa wakadliwa zvikatopera feeling yekudliwa inoitika panonge uchidliwa ipapo handika uchingopedza zvatoperawo asi chirwere nechikwatusara nacho for life andiri kunzwisisa. Saka muzegai kuemva zvinhu zvisina nebasa rese handika siyanai nekuemva zvinhu zvisina nebasa rese. Tsvaga mukomana wako wokuti uchadzikama kana zvichiita imbo sungai makumbo enyaya mutaure kuti tiri kuda kutangwa ndiroora handiti regai kungofamba muchingokurira mihembe dzenyu pese pese muchingozvita vanhu vachipa vanhu vari lusi pese pese pawasvika iwe munhu wechikadzi bhurugwa rako ngarikoshe handiri kunzwa bhurugwa rako ngarikoshe muviri wako ngaukoshe kuti ungoonekwa najeki and jill nemanakiro wakaita shwaya nemasvikiro wakaita nebhodhi aunayo iyo muviri wako ngaurege kungoti mujeki najili anofamba chingoti ndomuziva uyu webhurugwa rinenge rine kaburi pasaidi kana kuti uyu wemapfeka mapende eblack uyu muviri wako wakakosha kana zvaigona imbomira kuti muite competition yekuita sex because mazano muri kuita competition. I think peer pressure zvinhu zvamunenge muchiudzana muri mafriends kunzoko kuti mukomana wangu akazondidai mukomana wangu akazondidai saka iwe wakuda kuti unowanawo zvokutaura you are now getting into that pressure because ukuda kufita mune zvinenge zvitaurwa nevamwe anditi stop getting pressure kubva kumafriends andiri kunzwa ziva zvawakafambira zvawakakrosera border uchisiya mwana wako kuzimbabwe uchiya kuSouth Africa chimbokonzerana naizvozvo umbosiya zvana Prince Mahoma nokuti Prince Mahoma the way andosana naye izvosvika mukona mataurira muri kuita yuda kudza ichokwadi kuti akatorora yakadi mukasa kusasamwe mukutorwadziwa kuti akaroora mukadzi wa kuZimbabwe kuchera mukadzi wa 5 zvokuti munhu wekuti akadzoka izvo akakuvhevhetizaika munovhura muchida kuhliwa zve munotovhura because mobva makuti kuhliwa kuya mopama futi kuhliwa andimazviona muchazoziva kuti ane mukadzi wake saka it's not going anyway andimazviona siyanai nekuita zvinhu zvisina nebasa rese and dai maiziva this goes to vana vese navo vari mucomment section handika dai maiziva guys and ndakambokudzai ndikati muri kuziva maziva ano zviri kuitika kwanzi kambonzi naEthel naOutram musanyeperi Satani hatisi kumunyepera. Satani ndiye munhu akutoshandisa vana ava zvakasimba ndiye munhu akutoshandisa varume vava kuti vaite zvavanenge vachiita izvozvizvi nokuti varivo voga vasina the other force of darkness inenge ichivapusha kuita izvo havaiti izvi hanomaona but the devil is behind but now he's controlling them zvokuvapa last isingaperi hanomaona vave nelast yekuti vakuita iwano amunoita anonzi machiya amunenge muchiita nemakukamba emuchidididi hanomaona last yazara muvana zvinhu zvisingawisiki because akatodominata hanomaona kasi guys what do you expect ndambokubvunza ivana imimi this goes kuna vanhu vakuru futi vari mucomment section ndambokubvunza iwo what do you expect mukanzwa kuti izvo kwabuda porn nudu kwabuda sex tape running munozara muchiti ndipo maziso enyu ari kufidha munofunga kuti pakwese wegeni chinoitika maziso enyu ari kufidha zvinhu zvisina nebasa rese maziso enyu ari kufidha muri kuda noona porn romwe mukadzi akaita semi muri kuda kutonoona kuti ndipo inasendari kuona panoita line kudai uchinzi ndipo kuti munoona porn romwe mukadzi. Guys, can you not see sometimes these are spirits guys and spirits are like magnets and I don't give a magnet my spirit I know attractan and the moment yamunomhanya kuenda kunotuone muchinoona kudai so there are certain spirits that are there mumapona munenge muchiona handika you attract those spirits aya handika makuenda nawo the next thing zvaungosingaiti handiti wakuzviita because of zvinhu zvawaona. You see how the cycle goes mukuona cycle chinofamba sei wangosingazviiti zvinhu zvezvi zvamunotanzi munozviti chiko inonzi chiko yamunotaura iyi inonzi kudiko asi dai anga asipo kudzi kuti avawispe mupfungwa dzavo kuti do this dai asipo saka the devil is there to control ndiye main actor mugame rosei vana ava vanozopedzisa in the flesh but zvinotangira musoromo munenge vafidwa nesomething else animona zvinenge vafidwa nesomething else musoromo ndoma zvinenge zvatangira munovati kudikwa munoita masturbation manga musingazviiti handiti makakura musingazvizivi musingazviiti but now through kugara muchingoona zvinhu izvi kuti unotoona vanhu
vanhu vachinda kunopinda mumagrupu izvozvo chete hakuna zvimwe zvinokanda magrupu iwo emaWhatsApp anenge ariko emamheno ririmo grupu iroro ririko kumwe grupu uko kunonzwi kuTelegram uko ririko randakambopinzwa nemubhuru wangu so ndikati ndozvirikuinemi apa mune vanhu vandakona kudasvika kuma7,000 ndikati nei Mwari chicho chipano chikuitika ichi, what is going on here? kuma7,000 munenge muchikokandwa izvozvo chete ndozvinenge zvichikokandwa. What are you feeding your eyes? What spirits are you attracting? Then the next thing wakunzwa chero kwagara kudai soka zvisiri necessary wakungonzwa kuti ndiri kuda hameno denda kuona murume ndizodai denda ngo hantimazviona. You have attracted the spirit the devil has used you apedza kushandisa konomira kusaidiko kotenga kuseka hanzi masanda kuona onai yenyu Phoebe onai yenyu but one day kana uri kuzoita honest you come back to me handika uchindiudza you come back chokwadi chidanyatsobuda ngoti sometimes vamwe vacho zvimwe zvinhu zvinoitika zvakafanana nezvandiri kutaura panapa vanhu vazhinji venyu handi munonyanya kudhisa mucomment section you are not free kuti muchibuda pachena muchitaura kuti vakomana nditori neaddiction yezveizvozvi inonzi masturbation handi maona matove kwakunyara kuti mubude but vazhinji venyu ndototaura kudai so munototambura neaddiction yacho ende yakatanga manje makura hazvina kutanga kudhara manje imbozvibvunza kuti zvakatanga sei kupanana manhingikiri mauya asina basa kuchinjana. Chamukuda kuenda kunoona is just the same lady akafanana newe asi muda kuenda kunoona gayai chinhu chemumwe murume anditika asiri murume wako handi urida kuenda kunonakirwa kunoona. What are you watching ipapo? Why can you not go and see zvemurume wako? Ndosaka vanhu vanoita zvepono izvi vari muindustry yeponika vane mari inovhundutsa, vane mari inotyisa. Hakuna pakamoza pese panoita zvinhu zvatinotisuka zvakangooma hazvo mari inenge iri ipapo because mari kazhinji kachonaka panoita zvinhu zvakadaro mari handika nezvinhu zvakaipa zvinofambirana kudai kazhinji kacho. Tase mukatisa vazhinji noti vese though kune vanhu vari blessed zvokuti vanoita zvinhu zvavo zviri genuine vachiita mari dzavo dziri genuine but mukatarisa 95% yevanhu vane mari chaiko behind that source of income dzavo andika kunzva neevil spirit iriko is either vanochekeresa is either pane zvinotoinitiatwa kuti mari iyo irambe ichiwedzera. Kumapon industry kune mari yakasviba andika because vari kuhuka vana. They are hooking people, they are hooking vana. Kuti vapinde muzvinizvo, they are making billions and billions and billions of money nezvinhu izvi and we can't see. Very more majority, but sometimes we need to just say the truth as it is. Chaos blessing and ndakapinzwa ndakanga ndapinzwa imomo ndakabuda the very same day ndapinzwa ndakabuda muchaos imomo ndakapinzwa ndikabuda the very same day. Bosi mulizo group achana ndi bro wangu aingonza kuti ndine group ndikati group reko musokuenda kwa network uya kusina kokutambira ndipo kwangosara yo kwa Facebook yava kwa WhatsApp ndio pa akandipinza akakuya ndinoona hanimona but ndakaona kuti group ina 7,000 you can't say anything imomo unotukwa ndakangoso zvibudira ndakanyara ndikati but bro ndo yawa kuitai akati vanhu ndo zvavanoda akati okay anti mazviona. Saka guys as much as chiti kudika kudika ina ndisi kuudzai kuti musaenda kunopinda ndinodi anti it depends newe munhu zvinodependa newe wega iwe munhu pachako as an individual kana wazongoona kuti I think izvi zviri kudai izvi hazvisi kunyatso pane zviri kuitika pandiri ucharega wega hanzi ndipewo link ndinatsei ari kutodawo link mupei link ainti animona mupei link ainti. Antikurambidzi kuti musaenda no I'm not here to say that. I'm just here to open your mind chete andina kuti musapinde muma groups get me right andina kuti musapinde muma groups mundibatisise. I'm just being an eye opener to you never noda kunzwa anditi ndingozama ngokuvhura masoti muone because kazhinji kacho kana tirimo anti mazviona atizvione kana tiri mukati mezvinhu izvi we don't see
kuti zvakaipa sei. Makambozvina kana uri mukati mechihure unenge uchitonakirwa nacho chione chakaipa sei. Kana uri mukati mekushaudha uri mukati manzwa mwana achikudza yarapa apa kuti taitonakirwa musi wacho. She did not even see kana kufunga kuti mangwana what ma possibilities kana kuti ma consequences ezvo zvatiri kuita panapa mangwana togona kupfuma pave nechakati havana kwasa zvifunga. Unozozvifunga later after wapedza wayuzwa waita wapedza kabuda kamira uko kasatanika ndiposokona kuti akaitei. Animaona ndipasaka kuona kuti kondakaitei ririko vari kuti vadipinze group ririko ku Instagram kunonzi ku Telegram ririko rakanzi chiko chaos something sechaise chaos something ririko variko vacho vamarutipinzei vapinzei. I'm just talking nevanoda kunzwa anditika vari kutoona kuti tishuwa tikurasika. Ndakamba kuzenga kuti social media sikanaka as much as samwe yakanaka on the other hand futika pa fair ka yakaipa. Animaona samwe yakanaka samwe yakaipa. Ayo guys andisipopota ndikutaura Helen anditi because zvinoti gumbura isivabereki kuvana antimaona vana vedafa mese antimashona ina ndina linki asi ndiri kuti mukanosecha ikoko komunogona norwa zvandataura tonzi keo ukangononzasecha keo zirinobuda munopinda rote zvongokanda kaizvozvo mamunikikira ndikutaura mapona ndote zvongokanda izvozvo. Social media guys kamchiza kuti ndakambokudza ngati kana mukaona panonzi Satan akanyatsouya akati akaredza vanhu akati apa ndopa akauya pano pari kunyatso controller ende zvakanaka anenge achita kuti left vanhu toti left oti right tomanya right oti center toti center oti jump tobvunza kuti how high social media. Aiwa anzo kana nyaya ndinodzida but hapana no just because ndikuda nyaya andingarigi kuti nditsiure vanina nevana vangu ndichiona just because ndikuda nyaya zviri nani vasaya nenyaya dzacho but vachinja unhu is better that way. Ndakabuda blessing ina ndimo ini asi ndakadzosegwa ndakabuda ukambondona kuTelegram ini naye blessing wakambondona unichitambira kuTelegram ini anditombo ndindi kuTelegram ini. I was there that day ichida kuenda kuinternet chat ndomusa ndakaedwa ndikabuda unless ndakadzosegwa ndakabuda kudhara ini handimo ndakabuda kudhara ini unless ndakadzosegwa ende kana kuri kuti ndakadzosegwa kapana panomboka kuona kana comment yangu mo kana kundionako kana zvichita tinotsa kuti waguma kuona rini hanzi asi vari mama nakubuda ndakabuda mamoyo kana ndikudza kuti munhu akavhura group ishamwari amubvunzei ndimufonera kudze kana ari yanenge achinzosera ndiye noti inini. And andi Telegram ina nditi ku Telegram handisi munhu weTelegram handindi ku Telegram ndi munhu weku WhatsApp handisi munhu weku Telegram. Nai mireni ndobvunza blessing ari kuti wandiona nhasi kupi ndione ndipine comment yake wanzi ndavaona nhasi wandiona nhasi ndichikomenta ini wantondiona ndirimo inini chaiko chako ndichitonyora ndanoya necomment. I'm challenging you, go and take my comment and bring it here. I am challenging you, go and take my comment and bring it here. Blessing enantora uye necomment yangu uye nayo kuti indauya necomment inanoya nayo kana wandiona kana ndakadzosegwa baby ndiridzosegwa unopinzwa magroup kaunenge usingazivi ukabuda wodzosegwa but usingamaoni sesu tinenge pamaWhatsApp apa tine magroup 100 ndogona toinwa magroup aneni singatooni. Go and take my comment and say SIS MELLY you commented up ndauya nayo go and take it. I'm challenging you here and I'll give you 1,000 rands. Nontora guys ndiku challenge mwana uyu pamberi penyu mese go and take it uye nayo tuone ati murimo mugroup noti makomenti mutulisi ndakabuda kana ndakatodzosegwa ndakadzosegwa kana ndirimo ndakadzosegwa andimo mubvunzei ndomufanira zviselekta cho munzwe pano ndofanira kaselekta munyaso zvinzwira kana ari ndiye anenge akatonzosera because ndakabuda the very same day radzoka network I exited because ndakangopinda musi woi ndakangonanga naingonyora and that day hakuna chakakandwa naingonyora vachingonyora hawo ukati vasinganyori zvakaipa vaingokomenda oinzi kuti yaenda network wati chichichi that was that hakuna mbovira kwaitwa anything chakaipa that is the truth hapana
but ndakangoscrolla iye aito nditi muinbox mangu scrolla kumusoro one zviriko pandakangoscrolla kudai so anditi scrolla uyu selector ndichinodai ndikaona maiwe ndikabva nekuti ndo group razvikanzi yes handikaregi kutaura just because zvazodai kana zvazodai hazvingaregi. Guys, all right, let's say ndirimo zvekutodamo voluntarily ndirimo antika let's say ndirimo voluntarily antika hazvire kuti kana chinhu chakaipa chikaitwa neumwe munhu anditika chanaka we have to justify that ukaita chihure wota chijustify chihure panoti kwai nokuti iwe uri kuchita chakanaka. No, it's not right. It's not right. It's not right. Let's say ndirimo momo zvachose zvokutoti ndatopinda muvoluntarily ndichida hazviri kuti nindatovemo handitika saka imotopinda munhu zvamunenge muchiziva kuti zvinhu zvakatoipa motopinda because maona kuti ningariko ndio peer pressure ndachitaura yaya. That's peer pressure. That's peer pressure. That's peer pressure. Ndachitaura yaya kuti nokuti ndaona munhu achikurira hembe nenda kwenda nokurira hembe pamberi pevanhu because ndamona achikurira hembe. That's not it. Aiwa Bell imbomira tisure vana. Imbomira tisure vana. Toziva kuti vana vanozvidefenda. Vanotozvidefenda because ndo zvavari kuda. Hanimona. Yes, let them defend themselves, but we will keep on telling them the truth. Saka isusu sevanhu vatikurei Bell, ngatimirei pachokwadi. Ngatimirei pachokwadi. Tingamanya kudanzi ngati ndimanye ipinde kune mwenye inotera next and then vana vanozodzwa nani. Who is going to tell these kids? Because the idea, remember, the concept is not for to come here and hear their stories to end and bury. No. That's not the concept of diaries. Pano tinouya vataura to inga munofona muchitaura kuti izvazviti zvindizvo zvinoita ndo nyaya inenge iripo. Guys. Apashake wana anonzwa ndisitomboda vanhu vakawanda kuti vanzi 1 year akatonzwa zvitori right. Vana vagara nozvidefenda. Chero wemumba cheshe watomubata kuti anotozvidefenda kutomira kuzvidefenda because zvinenge zvimunakidza panguva iyoyo. But siyana inazvo guys, zviri kukuuraisa izvi. Vana vechidiki muchafa nazvo, muzvizive. Muchafa. Mubayiro wezvivi rufu. Muzvizive. Mubayiro wezvivi rufu. Ndangoti ningokudzai amurambidzota zvamunoda kuita munoita handitika but mubayiro wezviri death is waiting for you. Ita yenyu munin'ina ndofunga uri kundinzwa nditi tanzwa SIS ita zvebasa wakafambira basa handitika siyana nezvisina basa. Ita basa rako unganze mari yako. Anditi ita mari yako unganza mari yako, start a business, ita chimwe chinhu idai handimaona. Ene ndanditorika idea kana ndinako pano kuti vana vari kupinda muzvinhu zvakadai so vabereki vari pano tadi kuti next year maybe titange kuvabatsira 1 tichivavhurira zvokuita but seeing the way they are defending themselves mu comment section ndabva ndatopera pawo. Because then chiti semadzimai we can talk kuti aiwa ngatione chikuita kuti vana ava vadai chi sometimes maybe kuda kutsvaga extra money zvisikukwana kana kuti havasi kushandana kuti ameno hanimona tadi kuti titenge kuti tibatsire mbijana 1 2 tichivavhurira kana uri kutengesa chiameno tichidaro kuti life dzavo dzite nani antimazviona. But defense mode yacho iri mucomment section ninongo I hope wandinzwa anditi I hope wandinzwa anditika varume vachiri right variko munin'ina wangu. Take your time, don't just rush. Handiti usangowira anditika good. All right, iri bob munin'ina wangu. Right, ndakuda kuvhurira vamwe vari kuda kufona nyaya dzemujolo. Vanhu vaenda kutelegram uko lingi kana vanoda kuinda lingi ririmo pane ari mu comment section varimo. Aiwa Kevin, then tikadaro idea ye diaries inenge siri kubuda. Kevin tikadaro
unenge watotibudisa muline rediaries. We cannot be all pages pa Facebook that comes here and agrees to everything chinenge chitika. Hatirambidze vana kuita. Remember, we don't have the powers to force somebody to stop kuita zvakati, but tinotaura kutaura tiregi. But zvave kwauriwe kuti iwe uchiri kuda kuchada kugamuchira here shoko kauchada kukontinya. Isati we remember, we don't judge you and atikusiye uri mumwe wedu. Chatakakuona chichitaura pano, chatakakuona chingozviita, tingokuda wakadaro muri mumwe wedu, but chokwadi kuchiziya. Chokwadi kuchiziya. Saka tirege kutaura. Kutaura tinotaura tapedza toseka. Boya futi tatsaura futi toseka. Pacho wana 1 2 vanonzwa. Ndo chinonzi ndo idea concept yechi ye diaries. Andukunzwa. Tatasere mama page kuti takungoinda kunonzwa yedze vantu tosiya toenda kunotamba todai no. Anti waona. Right. And guys tinzwe ngani mbofonera uya kola wandati tichafuna beki tinzwe kuti nyaya yake ngekamira sei. Mira yenyu vanangu muchaita vabereki. Anditika muchaita vabereki one day kana mazita vabereki, you understand what we are talking about, what we are trying to do here. Muchanzwe yenyu. Mira muchaita yenyu vabereki. Yes, we are back now. Now we want to hear your story. Okay, so what is only like and it is like we would not as a phone manero so then say and so you're not no man. Something is not adding up. We try to call, he doesn't pick up the phone. But later on, then text a message, sorry, I missed your call, and he doesn't call back. So at first, when I started, December, and then I don't mind, video call on WhatsApp. So what he did is he kind of answered, and then the writer said, to Vakata. Why young applicants as I dance when I was sister I from Babanga, no, the other one was stamped to someone I know at our walk. How did she? As the Tagara and one is time. Which someone I know. All right. Second, if that's all right, and I was then enough. Sakana, Sakana, but it doesn't make sense to me. When I think of Fungaman, does it necessarily mean Baba, this guy is married to something? I confronted him. And I didn't know this. Fast forward, telling cases. Then, still. Funny enough, this was on getting and this was sometimes really on point. It's not good. I go out even after we come through and see me and everything. But I don't know come each time but it's about phone call and phone. It says that he's driving until on his way back, cannot on his way to you, cannot but like he's driving. It's not like Banjo, but it's stable, so good, you know. Don't know if I'm a cheater and alright. So, and if I had mentioned Gucci, so when we started going out, I had to do the Shakanaga, which I know she, no, yeah, and then Anivana 5. Near 4 different women. In Namana and Saga last, I think about 2 weeks ago. Give me any problems. I gonna put the so. Hold on. And summarize. Nyacho achamboitanga ina kwayamboenda kure.
achangoitanga haina kwayamboenda kure. Vari kuti link telegram racho muchapiwa mucomment section, link telegram moinda selecta bro wangu. Ndoda kungoti phone ina kola, ndaida kufonera undibhadhira mari yangu nhasi ndamaketa group rako nhasi notaura 10,000 chaimo. Saka wondipa mari yangu, I know kuti you are watching selector, wondipawo mari yangu plus kana ndabuda sandidzoseri hande imberi kola. Saka manje 2 weeks ago anditi saka zvakaita ndezvokuti akayozondona on Saturday ndobva amene chakaita kuti ndibvunze ndikamuti, is there something you need to tell me that I don't know, or that I don't know? And then he looked at me and I didn't know. And he didn't know. Why? I don't see why you asking me to stand up. Because why are you jumping? Then he took his time and he carries him. Something is up. Okay. Right. I was not truthful from the start. Wow. Apa pana hinja manga mati maita so far. Well, because this is because I started dating him last month, not last month, last year, not December. December 8th is actually anniversary. So, it's almost a year now. I started to get, but I had to what? Because it happens 2 weeks ago. Saka, he told you after Matoita Junje, I want to tell you the truth. So what would happen is he would actually come. Sleep over weekend or carry over to Mongo weekend or Monday, Tuesday, and Tuesday. Oh, and apayanga to when you refita cup. Ugana nachine aninga kutozo ininga to you refita kam ne utana ya Thursday uzokira Tuesday yato you refita kai. Pani paje for 4-5 days. Pani panga chafu za plastic yato you refita. Okay. Truth is, what happened is, what happened is, what happened is, I wasn't truthful from the start. To me, when I first met you, I liked you. Then I fell in love with you. But the thing is, I've got somebody that I stay with. 2 weeks ago, Kola. 2 weeks ago, SIS MELLY, you know that close to a year. Madana close to a year. Close to a year because the 8th of December and the 8th of January. I'm sure what is he? She can see. Like Avatar can see. You were in the moon watching yeah, he made tini as long as Fiana is I met her 5 months before I met you. So what happened is Dagamanya, then Paneta say, then we moved in together, then we started staying together and stand up with Yamun. But then okay, I hear you, but here's the thing. You know when you meet me, I'm going to chat I then so you can't know thing is iri link ra uya remove comment section iro varida kupinda link ra isa comment section chipinda imomo hande ndivuzadi Shikanzi reality is I fell in love with you. When I first met you, I liked you and I fell in love with you. And I love you more than I do my granddaughter. Okay. So now what's your plan? Since what that in some situation in and now ndakambokuvhunza ndikatombotaa kuconfront ukanditi hapana hapana saka iwe what was your plan? No, and I'll sort this out. What I'll do is I'll also what I've done because I thought my friends I can tell you
because I actually mentioned it to one of his friends that no thing is shukate problem that then I mentioned those things that you know what, sometimes I feel like so after I confront about it and then dopa with Rabachin and then but afterwards what's a munichi chokwadi and this country since situation like that, obviously one has to go one state. So who goes who stays? And this to Ataras can no anything is we up and the company at the end of the day, but we don't say so she will stay. So what I would need to do is to get my house in order. That's the reality. No, I'll also have to do the same thing that I've done with you, because I've also cheated on you. And in that mood, I can even move out. After a year, ndokuda kubeliefiswa after a year kunzindomuudza kuti I can even move out. Iwo gore resa unamba vero wakatsika here kumba kumkoma kuti uone tanogaripi. Andina siswele andina kunyeperai. Andina ndochwetunche pafuti ma questions andimukuzvona. Zvokuti mwemusi ndakamuconfront about it. Saka iye angakanditi nini anogara natete vake nehanzvadzi yake. Andimukuzvona. Alright. Akanditi the reason why achigara natete vake nehanzvadzi yake is because of andakudza kuti akataura kuti ane vana 5 nevakadzi 4. There were 4 different women. So I tell you, like I started in past year, past year is not even proud of it. So now they like sort of like controlling him and him like he's under parents or something like that, supervision and him so in the like as in picking him up. Then, but imagine to get out this week. I got to speed up again. The sister and little sister, I got to speed up again. We picked him up and then part of my place. So you would come to my place, but in and take what's happening of Baba get pussy at a gentleman, so again, and stacking. Hey, so that one very strict and didn't go on. So I need that to believe like this also because he made me believe it because my tower is, you know, but. Although they can be making a sense, and it, but when I almost came close, that's when he actually then told me the truth. I want to one day or the other, maybe Jangora scram bamba pache pap. Because in the under and there's measurement. As a measure, this would in any Yokuti, often when you manage to get your Kumshakwa if Santamunobuti, no possible in the Santi want to go on. Alright. Sagananda to a part with it. She very get a smelling up at Joseph Okuti to talk with the family and you would not moon boys. I didn't go on. That was it, very close. In Doba that is Pakatanga complex. And even the Katomo in Pandit in the Katoshmi Randik and Toro, which Bojam Jantina Shunagashmi Randik. They can undergo motors. This name, Pesa Pande wrote some case sugar. Game more water, she involve another woman. Pesa Pande wrote a packet of info when tags 3 times. Quaker Paya go pick down, Ope Tangu Pai, we are Ope Tang to Rota Nishaki. Jaita could obey that the Buddha could punishment of Buddha and Monka. The conference I got decision, in another time, he thinks to one of his baby mama is Spanish and it because same thing also happened to people from the past. And then Kushwan, if you can go through this, but that's not that's your trick, those who did. I told Professor Daragat in this was reported. So they were say so scans ufunke no cinema differences that now want to come after the other scans you know my differences are can't and you could smell good auntie because I'm not sure no shanty or kuchi kumaso and this akatanga tara kuti anti musikana yaati kuti zoniete zvokushandisa muteuro chichichichi and other thing vautara nyekuti inini akaprofitwa nezvangu asati asangana nini
Okay, saka kana vachigona kuprofita nezvenyu sana sanga nemi saka ndo vanhu vanotadzwa vakatadzwa corona isati yasvika riti right ndo zvadii unozava varume mabhilivhisi anoitwa so nevanhurume ka handizoti mwari vakapasika sei papo ende we believe nonsense idzodzo zvakaoma ndobva zvadii ende munoziva SIS MELLY because aitomboitawa nyaya iyoyo saka maita paitara ndasingazvitera akatotora dhanzi akatoprofita nezvangu before he met me tikati saka iwo ruta is autangoti autare zvizvozvo and everything saka excuse me ine ndobva ndamudza kuti no you know what to be honest ka nyaya inondiremera and I've never been in a situation yakadai I'm already kudhara ndezviudza kuti handikwanisi kuda nemwana wake because they believe kuti soka mecha itange pa50 notangira pa00 ndatambira nyaya yekuti wanditanda kuda ndikakutambira kuti nevana vako 5 and everything now this matter unodawo kuti nindifambisise handikuzvona so I actually wanted to end things with him but iye akataura kuti no I cannot afford to lose you you cannot afford to lose me but one situation wandipinza and wakandipinza musituation usina unditaurira you made a decision for me ini naunondi wakunikita nini right now I'm in the middle of this uda kuti ndisvambisise no nditi ngugadzirisa zvinhu saka izvozvi zvinyaya yacho yekuramba ichimboita going on SIS MELLY handidi kunyepera kuti ndikudze kuti it's over and everything handingenchinyepa but thing is he still insists kuti apa recently like yesterday he came here achindiudza kuti last weekend akazomudza musikana kuti ndozvaakaita and everything okay mnin'ina wangu I want to be as much as you kids you kwai tisati vanhu vane ma30 years nema32 tisavati vana nokuti vave vanhu vakuru ndaona comment section but isusu tatarisa chero mukaita 30 chero mukaita 32 kwatiri munenge muchingori vana chete handiti maona hatitomboregi kuzokuti ivana nokuti makore enyu afamba unoziva kuti unogona kuita 40 years asuri mwana mufungwa do you know that unogona kuita 40 years but uri mwana mubrains kutoti unenge uchitogaidwa nevabereki chako kunzi uri mwana mubrains saka isusu will not stop one muningina I want to tell you the truth kana uchida kuchinzwa handiti nokuti patoita era as much as you are saying kuti hamusati mapedza zvinhu nemukomana uyu handiti nokuti iwe wakaudzwa kuti ndikuda kuenda kuti musikana uyu ndimudze kuti hazvichaiti kwave newe handiwana uri kuona zvakaitika zviri kuda kuitwa pamusikana uyu handi let's say anoudzwa abuda aenda handitika kwasara iwewe handika unongogara wozvigarira zviitewo 2 years akoka you come back kwandichizonudza chokwadi it will happen to you the very same way handiwana ende 2 kuri kunzi musikana uyu ndikugara naye handitika musikana uyu haasi mukadzi wangu you might be surprised kuti hauna chokwadi chauri kuziva wakambonyebheka pekutenga kunzi ndikugara namai guru naniananandika achinyepa iye achitogara nemunhu ushu handiwana so you might be surprised kuti mukadzi wake chaichaiyo akutoti dzimwe metsi dzinyuwani dzakuda kutonorongwa apa kuti abhilivhise iwewe because maybe probably you've got a good job handika because vanenge vachitaimira mari vanhava and sure zvone so do not believe this nonsense this is crap that what this guy is telling you inini the moment wakatofind out kuti kunotori nemunhu ari kugara naye ndiwakabva watomudza kuti hazvichatoiti wakambomunyepera gore rese achikunyepera what makes you think kuti right now he's telling you the truth? That's the problem and I keep on telling him the same thing time and again. I keep on telling him the same thing time and again kuti munozvati SIS MELLY kuti like I didn't even mention kuti zvakamboitika kuti ndandakabata foni yake 10 hours zvinotisa motikari hanzi rutsuro gouya iwe kwana iwe soda kuti ndimuti zvakuita zvakanaka iwe kwana iwe endagomberi ndina ende vana vaka 2 hours kati ndakabata ndaitotamba magame handisi ndobafoni yangu ndifada kunzwa kuti magetsi aenda madasi chii magetsi saka uchipinzi kumaka namagetsi let me save battery yangu because handizoti magetsi anzoka nguva iyi then pandatoti ndipo foni yako ndisita because daisa kuti you was going back musi wachona ingari musisani azotamba kwawo ndipo foni yako nditambise chi foni yangu then pandatanga magame nefoni yake SIS MELLY chakaita kuti ndingobata ndiklike pakamera not andatomena kugalari kana kuti camera itself
ndasvika pakamera ndinozoti kangukokera pakamera pasai paipanitadza mafotos akatorwa recently ndobva ndaklika ipapo and the first 1 or 2 photos were photos that anga ari mafotos angu anditi ndikandiramba ndichiscrolla kudewo ndobva ndoona iyi video ari kutora munhu ari kuita skipping rope ndoscrolla kudewo so ndikuona myselfies birthday and everything apa musikana uyu ndandakatombomuona paprofile yemwe shamari yake pafacebook anditi. And when I confronted him about it, he's like, it's his ex Chichi, and then he actually got his friend to take down those pictures on Facebook. Kuvara inenge ichitoudzwa shamari kunzi shamari zvakuda kubvondoka saka imbobvisa azviite kuti mugala rinosangana nemapictures akudhara kumberi uku kana unosangana nawari pamusoro manje mangwarira ndakabva ndaita assessment ndeyekuti inini kuti ndisazovharwa handisi zvandakabva ndaita ndabva ndaenda kumadetails mandatoona kuti these pictures were two akatotorwa muswani musa 1 August and the phone is new. The phone is new yakatorwa ndiripo and everything and it was before that ndakutoona kuti picture was taken musa 1 August ndakutoita calculations angu ndoza vandaita sevandanyarara so then ndasvika then ndopa ndakamuconfronta about it mufesa akapererwa SIS-MELLY akapererwa and then he lied akanditi zvone no I messed up thing is my ex we talk and you see now it's another change of story again abatwa akuchinja ndikati iwewe you talk and you visit your ex ndozoti what would you probably unotoka ne-ex yako to an extent yekuti you visit and pamusoro pazvo you take selfies and ndakuona uchimutora achiita skipping rope like it was in the morning and everything wangatomukiri kuenda ikoko you know things like that and it didn't make sense to me and kuzvana no titi mwazi SIS-MELLY akaita nharo dzokuti anzi inini handingambokuregeri kuti uite crucify me over something that I haven't done zviri nani nditofira utondiramba nyange uchinditi ndizvo zvandaita izvozvo siri zvandaita muri kuzviona akundita benzi nini then later on kapa akazokwamisa ndikati wosaka apa ndamboda kumubvunza ndikati apa manje musikana we ndiye semusikana wandakaona apa mapictures aya enji saka pandakambokonfronta paya and you looked into my eye and you even lied waedza kuita sei point maziso no I love you I'll end things what most ndikamudza the same thing kati okay say how you end things with her and then we carry on as if it's really normal. What guarantee do I have kuti like the same thing will still happen to me and you ndakubvunza mvunzo ndikati pakasangana nenongwa pakutsvaka ukati kwete anditi something will happen uchaona futi mumwe achakufadza waonakirwa naye and everything wangodana nini and history will repeat itself. No, it won't happen. Okay nina apapa I don't think kuti unotombodako kutombotsiugwa kana kupuwa advice sezvo ndambo yangu nendingina kungokomesesa ndotsuuro gwauya I think you know what to do papa iwo handizivi nokuti we can tell you kuti ona tikakonisa zvakadai zvikadai but chiripo choti vamwe venyu munogona touya motaura but muchitori nema-answers kudhara handiona mungotaura hinzi nyaya but iwo mukati mako chako chaiko unenge uchitoza kuti ndine answer yangu kudhara ini chiri vakati kudi vakandisiurawo zvemukomana asi nangu ndomuda andiona because pane chivaunenge uchida ipapo kana kuti inini ndikusha ndomuudza sekuti handichadi but kamwe kari kumuda kamwe kasi kuda andiona but unenge watona mared flags ega izini kwandikuza kuti ndiri last person nokuti muchazouya kana zvanyanya kuipa dzarafu makutamba narafo that's when you come kuti SIS-MELLY that's when you come nhasi chaishai nhasi ndikurangarira kuti pane mwana ndaishara naye kuwhatsapp uko ndandiri busy zvekuti ndasakusidaira mafoni zvekudaro aramba achingofona chingodropa ndazoti ndimpa lunch ndimbomupa time ndoti nyake ndechi ndobva ndazodaira nyaya mwana uyu ndakambomutsura last day akati kana live chaithingi chipana pakati kuti ndisiye munhu wangu azviti munhu undomuda tikamubvunza pana pane madiaries uri kuda munhu wako zvishosho usikuona akati aiwa munhu ndomuda willing to give it a shot nhasi azouya manje akachaitoita kutsemugwapo saka kudai manje
ndwana azodzoka manje kuti vanhu majairizi akambondudza ngati asi ndakambokutakakudza vayo kati munoko you want to give it a try waona kuti unogona kufa kwakavata still decision unayo ita izvozvo ita zvekukudza mwoyo wako kana wafunga muregerera futi ingoita izvozvo kana wafunga kuti ita izvozvo apa mai vake vanga vakatomuramba muri kunzwa vakati kana ukaramba kuti pamunhu wako iyi ina ndisina kwandina chekuita newe pano saka mai kwanga kufunga saindike handika waotambwa rafu chechema yekuti murume akazonyasa kupinda mudheni kuya mumba nemunhu uri kunzwa kuya mumba nemunhu kuti une mukadzi buruka tikati yes wazvioneraka zvataikudza saka iwe ansa unayo handiti iwe kana wati uyoenda iwe osara amen ita saizvozvo uyoenda iwe osara uzodzokako pamberi apo Ngatorungotara ingori kuti I've always wanted to share this guy, but to be honest with you, Sis Melly, answer yangu nditori nayo. Inini yangu, I just feel like I have to end this with this guy because it's not worth it and it's not worth my time. Because I feel like what you said, I feel like kuti mfesika also advantage kuti like I've got it. Okay, now why are you still entertaining this guy if you've got the answer kuti ukutofeel out this guy akundishandisa kuita zvakazva? Why are you still entertaining him uchida kupuwa zvina explanations numbers? Because the moment he told you kuti inini ndine munhu andogara nendikudai achingobuda mamako you were supposed to block. Tomtaridza kuti I don't take nonsense. Why are you still negotiating naye? Munoza handidi kunyepera isisime ndautaura chokwadi. Taura chokwadi. Like when I first of all, when I met him, besides this whole side and nazoziva in everything, I was like, this is an ideal man that I actually like. He's God fearing, like Munari, right? Despite the fact that Munia knows Shanda and like of late things haven't been working well for him and everything. But in India, that was no, it's fine. Don't go Mudaka. Even if it means because even pandakatombotaura situation ichitomboudza kana mai vamucheche chitaudza so mai mukati wazvipira kuti ndozvawakuda here izvi because that will mean kuti even if things are not going on well with him iwe ndiwakuti take over wakutochengeta and everything no but he is like he's a God fearing man and munhu atori right and everything God fearing man enyaya God fearing man enyaya kaya hamuna muchiti God fearing man. Amen. Hatina ere kuzoona mabhozve magod fearing men uko pa Facebook abuda ne ku Instagram. Hasina kumuona. Saka munoziva Sis Melly ndikukunyipira saka like ndakatowirwa nditoti ndazomwana I do meno wandotora ndikuzvona because even kana ex yangu Sis Melly is very educated is a mechanical, senior mechanical engineer and everything. And that guy still wants me back. And I told his friend, we impress with you can do Siana Nai. In the Tonga Shaka, Wanga, Wangu, Dona, Shupita, maybe not got never my face. The Kata, my name is Nona, who's indicated. But kutara choka tinomuda zvangu but I forgot zviri nani tingodana naye ndingorwadziwa and love him from a distance but seriously because like it's just not okay with me because it's driving me crazy as well. The fact yekutongofunga kuti already how can you be saying kuti yo haudi apo nezvemunhu but you guys are still staying together sleeping on the same bed. You can imagine this man. You can imagine. So, like, to be honest, things hasn't been, like, okay with us because I would just, like, go haywire any minute, any second because it's driving me crazy. But I am actually ending things, to be honest, and I am ending. Tungori pakukweshana yarongoramba but ndiritori pakukweshana naye even nezuro chaieta titori pakutonitsana chindiki but nditori pakukweshana yekuti aiwa ina handichadi saka kana usingachadi munhaikola munonegotiata here anenge achiramba kuramba kachingotexta achingoexplaina himself but I understand where you're coming from kuti obviously things has to get to a point where I need to block him in everything. I guess I would need to do that. Kana wazozvipedza munini wangu kudzoke panozotidza kuti ndakazozvipedza paya as long as achiri kutouya muchitombo negotiata kudai soka zvokwadi I am telling you hapana chamuri kuita kana usasadi munhu you just block and delete zvatopera hapana zvokunegotiata
because ndimbondiudzawo kuti besides God fearing men yawakanga waona apa and what this side rari kukutaridza iwo kuti uone vanokutaridza iwo arime vanokutaridza zvotoda kuona ka panguva iyoyo because vakadzi tinopinda mudo zvokuperera so they will come and anokustada munhu wechirume andi ona zvaunenge uchida apedza kuona zvaunenge uchida anouya naizvozvo okutaridza unhu ihwohwo hwaunoda ihwohwo okutaridza kusvikira wapinda mumba then wozonyatsa kuona the real person ndopachazonyatsa kumuona chako chaiko saka kuti munhu akamira sei andozvona so panguva inoika uchiri kumbotaridza zvanga uchida kuona the men of God izvi nechichi ameno but besides the men of God izvi chimwe changu akamudira chi this guy you go out mozati I've gone some kunditumira kana maflowers ndikubasa even you know like you just get a phone call options go to getting it delivered very nice flowers and everything it's very sweet this mail and maybe like what you saying but maybe nanga ichonoti kandi kutongopa not that even kunoti ndakasingacha tombonetseke kana even kana moti sidana service and everything but to make sure kuti zvoni maxeni when you take the car for service iyano munonosangana kugarage and then he picks you up he takes you to work and then manheru okutora munotora mota like you make sure that you don't make any other plans as long as you make sure that everything is in control like is ukufamba negwara sismate like you would go all out inani sinono kuti ndofara kana ma chocolates neti amutengera maruva achimutengera like I'm all out ko muimba yemukati mama kamera sei bedroom ndozvimwe zvanga vakagarira ka izvozvo aidla here ndozvimwe zvanga vachida ka izvozvo izvo handiti taura chokwadi no sismedi kutaura chokwadi haisitombori nyaya yekuti zvoni kunyaya dzebonde or anything like that because kana iye hasi munhu iyoyo angari fasi about it or anything like that handimukuzvona maybe because let's say maybe because aiziva kuti ane munhu wacho but inini angautondudza nyaya dzokuti hanzi no we're not even intimate anymore yechi obviously unozoti ari manonyika unongova kuzomudza kuti dzimwe amastatement atanguudziwa but it's very much impossible kuti you cannot be sleeping on the same bed nemumwe mukadzi and then you tell me kuti we're not intimate here blah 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 but haisitomboriyo nyaya yachona because it's mainly like to be honest with you even with my age he used to go down on me as well in everything so it's not like I'm gonna problem but only kuti the only reason why we got separated is because of his cheating and infidelity yangaramba ichiendera like I was with the guy for more than 10 years amana ndati ndakuchimuvhawo on ndobva ndasanganawo nezvakadai ndabva ndasvikopa kupererwa sismedi handichaziva manje ndakati ndangotiwo mjolo yanyisa mjolo wanyisa ne tikubvumirana mjolo wanyisa aiwa ipapa ndikubvumirana nemi ndosaka ndatofuna nditokudze kuti pese even uzatozviziva ndatokomutasa nokotanga kutozvati mjolo yanyisa nina wangu chai akatomhontera nyaya akati unongoita hako nharo ka but munhu idevada kuti timbati ndinokona kutokuudza kuti tozvamisa because iye she's a telecommunications engineer handii kana uchida iwo ndoona hako unozvitsanuka kana uchida munhu itogona kumubata ndogona kuita zvinhu zvokuti timbati kana paakatozokonfisa kana ndina kuti hana kumuudza because I felt kuti like ndaangomunzwirodzidzi zvokuti handina kuda kuti ndimunyadzise zvokudaro ndikati even if I'm going to end this with him let me just end it amicably and not just cause unnecessary drama saka achinda unosiyana naye kuzozokotudza kuti ndasiyana naye alright simele ndichakuudza kuti ndazvifambisa sei but I am really actually going to end things with him alright iri bo sharp mningina wish you all the best mukumuudzawo thank you sis alright sharp right kana pane one last person anda kufona guys one last person mepedze kunyora message yangu iyi
Alright, kachitore witifanonzwa. Welcome pachironga yanga. SIS MELLY. Ndeipi yako? Inini ndakapindana nadzo 2 weeks ago. Ipapa padhuze apa. Ndakaoma. Ipapa padhuze. SIS MELLY. Chii chakaitika? Ndakasangana nemunhu. Ndakasangana nababa ndakasangana nawo. Ndidhokita pachitungwiza baba ivavava. Andingataura mune zita rawo bwezi vangabva vatozivikana. Baba ivavava vakandinyepera zvokutika. Asi ndakambona ndakambobhiliswa zvakadaro sineri. Hello? Hey, I'm listening. And? Baba tataura nditi tapinda murelationship kudaro. Vakatanga kudzima foni pakati peusiku wangu havadaire foni wangu kutaura maproblems kuti foni yangu yadzima haina moto magetsi edu aenda adi. So to cut the long story short, last week iyo manje wakabva wandichiitira kusangana mutown. Ndobva ndaenda mutown. Tapinda mutown paya bva ndipika pandanga ndiri takabva takasvika patapaka. Imagine beo don't foseredza kurara neni. Musi ndakaramba kurara nawo vakabva watondibloka saka vakomana vanonyepa varipo saka ndotindi mama sangana pina chiremba. Sorry? Mama sangana kupina chiremba. Na chiremba watakasangana mutauni kwamunogaraiko. Vakatondiperekedza kumba kwedu. Angari munhu angari right. Mukutaura pakudididi waitoti waona munhu. But pandakazongoramba kuita sex nawo baba ivavava. Kana kuchitifonera kana kuchita sei vakabva kwatotizi. Ndikangoti Mwari makanaka munenge matoita zvose matondifenera. Saka vakomana vanonyepa vanongoda zvinhu varipo kumudzoukazikana. Saka ndongoti kune vamwe vangu ngavatongwarira. Because dai ndakangobvuma ndakangoshandiswa ndakangoita sei ndakangosiiwa. Asi wakagona kupa kuti wakaramba kurara nawo because vaidi vakarara nawo semudheri nekutokusiya. Vakatraya vakadi havana chavasina kuita. Kutaura chokwadi vakaizoitira padumbu pangu ndaramba ndati kana. Zvaiitika muri pai? Tiri mumota. Saka ndomwe vaida kutokurambazira mute umu. Imomo mumota imomo ndikati mukatondimanikidza ndikutokusungisa because vanoziva kuti ndina mukuru wangu mupurisa anoshanda pacharge office kanika ndinotokusungisa mukatondimanikidza. Saka kubva ipapo havatokomunicate neni. Ndakabva ndatongosiya nawo ndikati ava varega ndisiyane navavo because zvekuramba tsvaga plus ndakatoona kuti vakatondinyetra zvinhu zvakawanda vangu vatori nemukadzi because foni yavo manherenge isingaiti. Vanotraya kuteksta message vaizokufonera vakubasa kuti ndakubasa foni yangu yakazorara kuchaja magetsi ekumba kwedu akaenda wati. Saka vakomana vanonyepa kunzoko varipo vachingoda zvinhu ende varume vacho vari kuda chepakati ende ukasangwarira asikana katinopera. Amen. Saka padumbu apa pavakanga vachiita vaiita chii padumbu? Vakazongoti ndibatsire nemaoko simiri. Ndakavabatsira nemaoko avaproducera padumbu pangu nesimiri. Avana ndakapfeka topu yeblack munongoziya yakabva yasara yakaita chewaiti. Saka urikuti baba vakatoti chibata uite iwe nemaoko iwe ukatobata ukatoita iwe nemaoko. Ndandichavadi. Ndaramba akadzidziswa neuku neisisimeri. Ndakaramba sisimeri. Asi vakatozvibatsira kana ukaramba kuti ite penetration zvemaoko azvo zvina basa kunogeza nejiki. Ndozvandakati maoko havana basa pane wauda kanzweni idya. Ndikati handingamboidya ina handiite zvakadaro because handisati ndakunyatsokuziva zvekudaro ende handisati takambonotestwa. Saka takambodi handikwanise chandingatokwanisa kutokubatsira nemaoko then bva wazotoproducera zvavo padumbu pangu. Ndikati at least hazvona havanawo kupinda. Handina kudya handina kupinda havana kupinda. Saka ndiro zvandakangofarira chete. Kuzonyarara kwavo kwakazongoita handina kuzombobvawo ndakangovatsvaga. Handangovasiya vakadaro.
plus nenyaya dzacho dzawaitaura vachiti he ini ndinosangana vasikana vakawanda. Pane musikana ndakambobatsira anga nababa wake wairwara ndikamurapira baba vake mahara tikazopedza tadanana takangota question angari munhu mukuru munhu I'm 35 years. Eya munhu mukuru. Saka pawakanga wachiti yazozara izvo wakangoenda kumba wakadaro? Vakabvisa yavo ndino vakandivaipa vakandiputa vakatsvaga mvura ndikadira ndikazoenda ndaoma padumbu papasina hapo kunyanya kukura but vakashandisa hembe yavo ndoyo vakaputa naye vachibvisa. Saka baba vadi wakati wavhurira munhu wadhokta iye idi wakati wavhurira vaitoda futi nyoroka? Obviously vaida but ini mai ndakatongwara vai ndikati handiti zvokushandiswa kusvika ipapo. Ndakatogara ndatovaudza kuti inini ndinotokudhautai because waifoni yenyu ichiramba ende nhamba yawandishandisira yanga isikana pazvezvo paecoke zvokuti unokwanisa kutarisa munhu zvinhu zvawaingotaura zveseka zvazvine madhau zvezvo kungonyatsoratidzwa kuti aya mared flags aya hakuna kwazviri kuenda baba vavadotongokuitisa. Yeah, zvakoma at least zviri nani vakangoitira patisheti havana kuitira kupa uri zvitori nani kwela tenda Mwari. Zvitori nani bhozi vakatanga unodziva kuti bhozi ivo vaiziva kuti mukomana wangu ari out of the country zvikanzi saka inini musikana wandakaita naye mwana ari out of the country saka pamwe vanogona kusangana ikoko katora saka ndakatoona kuti ndaitonyeperwa munhu iye watova wakanyiti saka ndiye atori mukadzi wavo ari kumba saka ndakatotiti baba zvakaoma mufungiro. Saka ndimuri kuona kuti nyaya dzemujolo idzi hadzisisefu kunze kuna dhokta chaichai uda kutoitawo muende mota moitika zvida vadona imi ende mumota kuti vanototora advantage yemapisheni anouya panzvine vanhu vanenge vasina mari ndo vanozongovarapa then ozodzoka dinohwesere vachita sei vachidanana navo ndo wandakatora. Asi vano varapa mhara klinika yacho ndeyavo? Handiziya ndinobatsira ndakabatsira musikana yari kundanzi ndakamubatsira pandakazopesera ndadanana naye ini ndakazorara naye wati ndina ndakutoudzwa nyaya dzese bhozi ndakabva ndataudza kuti kana zvakadaro hazvo ngatitese ngatirambane bhozi ini handikwanise kurara nemi bhozi inini mukomana wangu chaichaika tane more than 2 years anogara ke out bhozi anogara muchando mukomana wanga but imini munhu andasangana naye ipapapa ndakubva ndatoda kuti sangana ndikwanisa. Saka iwe waida kuchita mukomana wako? Ari kure zvere simeri. Saka kana ari kure saka wewe uchite mukomana wako nokuti uri kuda mumwe uyo ari kure kawo? No, mutosasa zangu kuitika paka kutaura chokwadi ndenge first time yangu kutomuchita kutaura chokwadi since tadana amenda ndatombopindwa nomweya we ndenge ingoti first time yangu kutomuchita but andina hangu chandinoshaya kubva kwaari even mari chichichi bonde kaunoshaya because ari bonde zvinhu kuti ari kuri. Handisi munhu yekuti anoda stereki zvinhu zvokuti dai ndaya ndiri munhu wekuti angane nzara stereka pamwe dai ndakabvuma sesimeri but handisi munhu yeye anoda stereki kungokanyakwanya bhodhi yangu handidi zvekuti dai ndaenda kuti nekuti ndaane time mukomana wangu I think atani 2 years tadzaonana asati adzoka kuno kuZimbabwe but handina kumbobvira ndakaita izvo dai ndakatorohwa zvinhu ndakangoti okay andisevisawo ndizvozvo mukomana wangu nekuti apo but ndakatoramba inyaya yekuti bhodhi yangu handidi kuchitese handidi nebhodhi yangu ndizvozvo ramba nayo bhodhi yako wasvinzwa rambai nayo waraiti unine zvakaoma ende mudzimota umuka naimi imbondiudzaiwo todii vanhurume naimi vanhurume veitwa sei inonzi castrita tovadii kuvanhurume tovaita sei vanhurume naimi mumota ine mamota iwe mai mwana uzopinda miya mota mai mwana utoti gourimo hautozivi kuti madeko makanga muchitochaitotsva chirimo mota but vanhu imimi vanhurume imimi munoziva here inyu chinonzi masoltis guys imbotegai varume vepano vari mucomment section let's ask them vanhurume vari mucomment section do you know things that are called soul ties nenyaya dzechihurechi munoziva here munomaziva here masoul ties? Dairai vanhurume mucomment section dairai
Mota yo ndenda kuriswa muri kuenda kuchichine Sunday mota yo ndende tukofewe. I've taken away good on we. All right. Right. We have our phone. Right. Welcome, Anjad. Did I write what you say? Like I did last time. It's nice. No, we are doing a correction factor. Yes, like there was a correction factor on no, I still owe you a show because that day because of one the half manchi gwaramba. Pana just zembe comments here. Pana just zembe ku inbox ichi kusisime chakamira live yaka. Ndainzwa mbavu moza masekera ndaketa ne Friday yaka ndakarara nchinzwa mbavu kurwadza cheko. But I still owe you a show though this Friday though. Friday chinenge chakachaya. No problem. Now chiptanga mataura chapter makutaura kuti dotographic kuti madzimai as bata makadara zvazi imbomira makadara anzvazi mira makadara pane afana ne direct call mira itinze call hello mafira say ndaspera waswera sei I know it's okay vano mira vari pafu vane WhatsApp call iwo afana direct sakataura ndongotaurawo nyaya yangu yakada kuenda nevadzidzisi vabvapo. Alright, taura tinzwe. Indakadana nawo nevamwe brotherwo munongo. Aba vaizari nemukadzi baba vaya. Mukadzi ane nhungu zvisinei. Ane chii? Aitori nenhungu. Alright. Inanzi zvizviri. Anogara munzvimbo munogara sekuru vangu ndokwandaimbobuda ichina ndokwatakaonana. Sekuru vangu ndobva ndatovaudza ndatombomuda vakati munhu asingaiti zveifambisa kuti but anyatsoziva lifestyle yake. Tikamukoti zvakadaro. Ndazotangawo nyaya dzokuti ndikafonawo haadairi foni anozondifonera dheki. Pose pandaifona aizaidaira aizofona iye. Which means anenge asuduka here handino zvaingoitika ipapo. Takati tatova nemwedzi tarerana aiuya achindoona achidzokera one day akazoti ndoda kuswera neyo mutauni ndikati ndorudo taswera mutauni muya angofamba ndokunomira pamukova welodge apa mai vangu upenyu hwangu hwose hakana kambomupinda ndizoti munoitwei kuti ndirambe iri tichangodanana kwakatsamwa ndikati zano ndikachema kuchema chii ndaisada kupinda munoti kuti titi hazvidi ndakasvoda sa wakachema kusichema kwakusefe usapinzwa muloji unochema kubudisa musodzi tikatomodza takazongopinza point yekuti uri kunditarisira pasi kana munhu achinisa munhu kuloji kongoendiwa nemunhu angaine murume womunhu chete kana usina mukadzi rizini yekuenda kuloji ndei ndozvandakazongotaurawo ndobva zvadii aibva chaya kuba kwangu kwaimbonde musikana ndadana naye mazuva apera ndo aimboendaenda kusokana ndogara navo vanozofunga kuti izibete nditange ndachinja pekugara ndikati zvakanaka munhu wamwari tatofambidzana saka mari yake akabhadharira mari akuloji asazvakatombotinda akangopaka tichakapaka ipapo tisambotobuda mumota ndobva zvaitika ipapa zvokuchema izvozvo inini pandainori pamusoro kumasaidhi ikoko ainondidropa odzoka achinditora paakazonditora mai vaindiruka vakabva vazviona pandakazodzokera kechituru nobva vandiudza vakati munhu uyu tsenemi yake asinhenge ndikati ndiye vakati munhu uyu une mukadzi paakapedzera kubva kuno mukadzi wachona akatomborwara asi akazonzi atobata nhumbu zvakandirwadza ndakati zvezvoti tikatobvunza isitauza kuti mwana mukadzi amina zvinongoitika henyu ndamusagoni nyaya nditsoratsora ndazviona iwo waigwadziwa nei kana wanga wasina kupinda muroji ndakarambana ndisina kana mborera naye asi ndakangorwadziwa henyu waigwadziwa nei iwo wakacheva kupinda muroji
Kola taura chokwadi. Wakapinda mumejiwe. Kola. Mashingo fe. Todi kona mashingo akaide. Fadzi baby. Fadzofona chitomdaira. Welcome to the world. Matorambana. Ndosaka ndati muloji wakapinda. Wona nyaya mira mashingo mira. Wakaudziwa kunze munhu ane mukadzi ushu antori nenhumbu. Ukaiginowa. Handiti. Ukati ukaramba uchinda naye mberi uchindira mberi. Handi. Ukaona status pesa chimwana kunze welcome to the world. Handiti amene stari mwana. Handika. Ukagwadziwa. Anditika buda akomsanga muningine ayo ngobuda akomsanga anditinzwe nebhora famba nebhora. Masangana bai? Saka iyo uchiri kumusa iyo muroji ndosaka ndati wakapinda saka uchiri kumustoka kuti uone kuti ari kukanda chii kuma status ari kuita nezvei kuzoona zvose ma rest in peace aya wati wagwadziwa wana wati wakarwadziwa masvingo iwe kuchema unokufarira wewe asi mtudza kweri padhuze dhuze ya haiwa iwe chega kuramba chinongorera munhu kuti ari kuita nezvei achita nezvei munhu x unoza chinonzi x zvinoreve chii chinonzi x munini asi x wako saka x munhu wakarara nechete waoneka usinarara naye asi x naye jazi ndizvo here zvari kutaura zvakanaka kudanana nemunhu chete makasiyana yatova x yako pati wakamuchemera wanikola maenda kuloji
ukazochemazve wawa nyaya yemukadzi saka waichemera ani hama yako ere saka ndo x zve asi effect yekuti wakazomudza kuti handichadi nezvako ndokuti x zve naikona mudingina waguyo aiwa echibva wasiyana nekumudongorera kuti ari kuita nezvei handiti nokuti uri kutoti mwana akashayika wakaona marest in peace mwana chichichichi the next thing anodzoka achikudi achikunyengerera futi zvokunyengereka hangu handiwamboita munharuda zvokunyengerekawo zvangu kana ndakugara ndangodanyanga ndadanyangawo handiti asi wakati akolakire kuti at least wagona kuchema zvikabudirira kuchema kuti usandipinza mulodhi zvikabudirira zvitori nani at least chakandibetserepa pokuinyaya kuti ndiri munhu akangofara mwana wake ataura wani paakashara nyake kuti mwana iyeye ndiye akazoshayika ataura wani kuti mwana ndiye akazoshayika hamuna kupateerera alright waita basa munin'ina rega timbonzwa zvadzava timboona kuti zvakamira sei at least nakufara kuti wakaescape musodzi yakakubatsira alright munin'ina ndewangu wezhira uyu right kola hanzvadzi handeitinzwa vakapindawo zvakanaka ari kungoramba havo but chokwadi vanochisa chandinoda kutaura ndakateerera nyaya iyi I've commented a number of times. Chandinoda kuti vanhu vazive in general. Chazvinobata masota ezamataura ayaya. Chekutanga varume panoitwa jure or patinoona munhu wechikadzi, like I said before, it's just an attraction. It's just an attraction. That's it. Vanhu vechirume wese kana uine mukadzi une pattern. It's a pattern. Ende kutaura chokwadi ka vese madzimai vari kufona pattern iyo vanoiona from day one, but they ignore that part. Nokuti murume womunhu in general anonakidza because ari very well structured and anokudza zvauda kunzwa. So once you see a pattern, why ignore the pattern also chema kumberi? And you notice vesa rokutaura kuti manera afone anobasta, it's a pattern. So why do it? Because without a chokwadi, love is a game, relationship is a game. It's a game. As much as I want to try and answer there, trying to defend my fellow sisters, I can't as the host. Asi dei yanga iri show yacho nchiti ndotsvaga timu rangu revasikana vanomira pa imoya netimu sekuranga kwatakaita kwekwe moya netimu renyu vachizvidefenda, but I think answer somehow ndinogona kuve naye pakuti mati mimi why ignoring pattern uchitoiona zvazvanambokudzai kuti handiti kana vakadzi vanobhilifisika ndochokwadi chiripo hanzvadzi vakadzi vanobhilifisika to the point yekuti even chigaba chandakabata ichi muchimudza kuti chigaba chemvura ichi ndecheblue handi anokudza kuti ndechered, muri kunzwa, because akabhilifiswa ani munoona. Saka pattern, even pattern achiiona kuti I'm seeing the pattern ani mazviona anotodecide kutoiignore kuti pamwe zvichadai asi red flag iripo. Chiripo nguva zhinji, I'll say it as it is. It is desperation kuti unzu una somebody. It's purely desperation. Chokwadi chandokutaura today is vakadzi vakawanda are very, very desperate. Ndosaka kuti diaspora anonzana giribheti vachita sei kuna nebvudzi yakaboka, because they are just desperate. They're just desperate. Because you're coming to a point where you're coming towards maybe expiration thing, right? Maybe above the age of 40 or above the age of 35. So your cycle of dating, the older you get as a woman, your cycle of dating reduces. It becomes a squeeze. It's like a triangle. You're going towards the point. It's like at some point you have to accept what you're gonna get. Otherwise you get nothing. Murume controls a relationship. Mukadzi controls sex. So it's a game. It's like a chess game. I'll put all my pawns and I play the way I want to play. And the
kutaura chokwadi even akadzasiya munhu yeyu option yacho kwana mumwe munhu yaya is very very slim. Unoona kutaura kuti murume uyu anondida ada kutodzokera nebag sanza dzaiva aizonditsvaka ada kudzokera nebag. But you don't know what that man is after. Varume nguva zhinji we are just after maparts. Ndicho chokwadi kutaura maparts. Doctor wayakaenda because akataura look, I don't have some parts, I go somewhere else. Yeah. I want somewhere else. Yes. What is that? Mukad, Jemwa Mukad. Who was the realization? To rat some cats, Jemwa Mukad. Ask him Rumo. Jemwa Mukad. Jemwa Mukad. Take a problem, is a problem. The problem is that it's very much mine. No, if you Mukad, why do you have to make another woman feel the pain? Then you blame the men. What for? Blame your fellow women. I see problem with me. Like you spoke about him so times. Munoza kuti ndakambozvitaura panapa panasisi kuuk vanhu vakawanda madzimai akawanda akaita argument, which is typical because they are built to defend even if something is wrong. Murume anopinda mulove, but murume it takes time. Mukadzi wakangorara nemumwe murume chete, you are burying your soul there. Both it goes both ways, Anjad. It goes both ways. Right. I get it. And I agree with you. To a certain point. Murume solta yake haikumi zokubata. Hakuna zvakadaro. I tend to disagree with you there. Right. Why I'm saying this, Anditika, look at this way. Varume takasikwa in a way yekuti ndinogona today mukadzi akapinda mba wakada murume ukurara naye nhasi. Murume agona unopinda ipapo ka usingatombozitozoe kana zita remukadzi iyeye. Ndo pane kechi. Murume agona kutonotenga kuenda kutauri unotenga. Muri kwanzwisa ipapo. But wakaona mukadzi ka asvika point yekunobvisa hembe dzake vanza ashinga mukadzi iyeye ndo zvaatoda. But murume manje zvinonzi muchirungu zvinonzi a stiff dick has got no conscience. Have you ever heard that statement? And that's maybe let me start by asking you what is a soul tie? So a soul tie is when you sleep with someone, then you bury your soul there. So you are trying to say kuti vakadzi ndo vanoti vakarara nevarume same time papa mantika ndo paatotora she is very dead so nemurume arara naye kuvarume it's not like that. Murume can go scot free arane. It's not like that. It's both ways. And the moment you go imini maenda kumukadzi maenda kuno approach mukadzi and mirai maenda no approach mukadzi maenda no approach mukadzi mukati mukadzi ndiri kutenga andika kungorara kwamaita nemukadzi yeye andika you have taken andika a different type of spirit from this lady wamusingazivi. The same goes to the lady na iye atorawo a different type of spirit from this man waasingazivi mese matora. I'm not disputing that. I actually agree with that. But what I'm trying to say here, the level of catchment. Yes, Murume will take his soul, but the level of catchment. Let's say No. There I tend to disagree. The level of what? You take mese matora both andika imimi muchizokera kumba kwenyu you're going to give that to your wife andika uyo wachaenda chingopova na chimwe na chingodaro anti machona mese matatora andika the level ya matora imimi is the level ya tora we ukoko the level ya mutenda mukadzi we is the level ya chendo pa munhu saka zvakasiyana papi. In this difference it unozoona when these relationships break. Kuti angakesha my feelings angakesha ndiani the most papa. My feelings never soul ties zvakasiyana njadzi. My feelings never soul ties. My emotional attachment. Imimi you're talking about emotional attachment. Emotional attachment never soul ties. Those are two different things. Emotional attachment yes. Yeah, emotional attachment yes. Andi mazviona kuti mukutika paradzana murume nemukadzi anonya kurwadziwa mukadzi. Andika in most cases that is emotional attachment. But the soul ties is really spiritual. Square. I tend
I'll agree to disagree with you, because the way I've seen it many times, the way I've read it many times, you notice where the effect becomes is when people try to move on. Look at a big challenge, Papa. But listen, soul ties is not all about moving on, right? It's not all about moving on after breakup. Yes. My soul ties are just, I think on this one, as much as you are very intelligent, on this one I'll have to come and teach you about my soul ties. And my soul ties is something that can affect you for the rest of your life until you break those soul ties. And Mumba mencha can be affected. Kumbasa when you can be affected. Nema soul ties body yenyu can be affected. Nema I think I have to move on. No, it was just an example. That I do agree with you in terms of how soul ties can affect you. I do understand them really well. I do agree, but it's just an example. When you see the effect, whether you move on or whether you live with somebody, and you see you cannot get that case, you still go back to the same place. Because that's how they do it. So if that's how they are. But you notice what I was trying to put across is Murume gets affected and but the way I always see it is in many cases it takes time because Murume has to give up. Those like about is different. Kushika papi. Kuti ashike papi anjadzi. But haven't that strong attachment, yes, soul tie. That's why I'm saying you are mixing the two. And you are mixing the two. Emotionally attachment ne soul ties zakasiyana. This is let me give you a example, practical example, and that's the soul tie. My soul ties and it. When two people meet you've got your wife, right? And then you tend to go out and cheat. Maona married because ani magaro makuru. And my soul ties are spiritual and judges. They are not physical. Yes. Right. Maona Mary anima speaker makuru and it. You are going after Mary. Mary, you don't know Mary amumsivi. And it. Manyanga Mary 2 seconds. And it. Mary 2 seconds mena na ekuloji na hotel. And it. Maita shamnecha na Mary. Mary, you don't even know where she's coming from. And it. She's got her own spirits. Ze kwavo kwa no berekwa. And it. Bad or good. And it. Imimi wacho now. Antika, you've got my soul ties ekwenyu kwa muno berekwa. Bad or good. And it. Let's say for instance maybe you're a businessman. Masangana na John na Mary ushu. Antika, maita shameta na Mary mumziba ngoi last year togo ya doctor bye. Antimona. Masangana na Mary wenyu ushu. Antimona. Munoziwe rotika shinji kacho because Mary maybe masangana nae antika iye pachake within her. She's got a spirit yeku sapudirira. Ani moyo urombe, ani moyo kusapudirira, ani moyo kudestroya. The fact yakuti pa masangana mkakwizana ka pasangana ma spirits too. Antimona. You can take the spirit and go home na ayokumba. Antika. And then you start seeing your business crumbling. Because you have taken a negative, something that is a spirit. A beautiful lady outside. But what is within your soul, you don't know. Sometimes, and just let me give you an example. Cards. You were doing well. The moment that lady, you married that lady, and everything, I'm sure kupi. Maria chiabuto ya mamchita mimi mchilo mkaibata mtono timariko na nikupi because mkazi ya na spirit yeku budirira muruguzwa ana spirit yechi yeku ponto zamu mnashikana ati ininda kasa ne mkazi wangu because hapana chana nganda kuita nego ndikabana ichi kudona andika ndosha aninga sto pato ne spirit behind that. Hamana then mo gonna tell mkazi wokuti mimi amri wanga rombera asina kana butsu andi majona then you meet a certain lady. My name is certain lady and it's maona moro ram kajantika and then boom ya lucky chami yenyu whatever that you do and maona shakungo tinga kungovurika and maona muchingo itika and then makuvuka kozuri kufamba sei kozuri anzi kana pene condom is just a plastic thing. We're talking about spiritual, guys. These are spiritual things. These are spiritual things. Ashine ikuti waka take a chi kana toka take a chi. These are spiritual things. And maona sunje mumweya
Animona saka zvina kuti anzi kwazoshanda maplastic 20 kana kuti mangani zvinhu zvemumweya zvinongokubata chete handiti maona so so ndo kune zvinhu zvakadaro zvinhu zvinoitika zvoti kunotenda vamwe vanotitoziva kuti Soul ties are demons. Thank you wapedza thank you what I can say I think it's because maybe when we were talking we didn't really I've got an interesting brother who said something here. Let me answer this one. Who is the comment? The thing is, let me just say this. If you look, academically, you find my soul ties. They actually split into four. So basically, when you say split into four, you find that what I'm expressing here is called a soul tie. A soul tie is actually an emotional bond that eventually forms a spiritual attachment. Right? So you find people with one or more soul ties often find it very difficult to bond or experience a full united relationship. Panosangana mukadzi nemurume handiti panoitika zvinhu zvakawanda handitika whether mukadzi wenyu kana kuti hasi wenyu let's leave your wife because wenyu uyu mukadzi uyu chasungwa pasi nekudenga chasungwa handika marriages are ordained by God right ndikutaura mukadzi wamasangana naye mustreet handiti maenda kunorara naye handika pamunoita zvamunenge muchiita pane zvakawanda zvinochinjanwa including ziya chero chairo handiwana munochinjana siya iro mukunzwisisa munochinjana sweti munochinjana mate munochinjana mweya mukufemerana kwamunenge muchiita memamuruma. This is a different whole person that you don't know wamangosangana naye and all those spirits that you are taking from the mouth from whatever maybe she's farting as well all these spirits you don't know this lady handika muri kuhakira muri kutora whatever zvamuri kutora muchiita nazvo kumba kwenyu handimaona mumwe ndokutotaka kwemunyama mumwe ndotaka kutodhikwe kutoti zvinhu hazvichafambi zvakanaka mukati meupenyu wake umwe ndotaka kuti munyangwe one munyama after the other hanti wazviona iwo hauchazive manje kuti what is happening with me hamuchazive makufunga kuti ndakareva kubasa ndakazodai no sometimes wakazviroya wega. I do agree with you there. That I do understand and I do agree. But I think at some point, most of your songs, checkers are which one of the split, soul ties are split into four. Academically, they are split into four. In the world of psychology, they are split into four. And that's an emotional bond of a of a soul tie. And the in the issues are up. Yes, but they group them into four categories. Which I can actually explain to you on each category what it does. That grouped into four. So you've got the marriage one, you've got the business one, you've got the sex, and you've got the friendship one. So I'm not really right, but they are grouped into four. That's what I was trying to express to you. I took group into four different categories. You are my soul ties. Correct. That's very correct. So one is their marriage. Two, their business, sex, and friendship. How do you group them in four, my brother? If I can ask, how did you group them in four? Okay, let's talk about business soul ties. Let's talk about business soul ties. Can you explain to us about business soul ties, Amukutawa? Okay, I'll tell you, for example, about a friendship soul tie. So it's a soulmate. The most common type. That's the most common type of a soulmate connection. There are people you share similar interests with, whether it's a friendship formed around your same taste, music, or strong dislike for something for someone. And also that's why to tell you it's actually before. Because some that I have read so much. And then you see that's what I Your volume has gone down. We can't hear you anymore. Okay. Now I'm saying this is straight from the book. Because some that I actually even about, not just commenting.
Mabazwisisa. Kana varipo vane vantsakotsa some books online vari comment section. Let them check vachakutaura. If they are grouped into 4. That's how academically they've done it. So Zamata says yes, correct, but it's not so grouped kwa mind. Because not been about. Kola, is it true? We are talking under one umbrella term. We are not grouping anything right now. We are talking under the word soul ties as it is. We are not grouping them the way you want us to group them. Relationships, soul ties, business. We are just talking the word as an umbrella word, as in the word soul ties. So the word itself, the word itself describes the connection with someone deeply embedded into your soul, right? That's the meaning of the whole word. It's a connection with someone deeply embedded into your soul. That's what it is. That's why I say because if you make an umbrella, that's what it means. That's the meaning of it. Anyway, that's the topic still. So this is where I come in to say, in terms of catching, yes, Muruma allocation and run, cut allocation and run. But you notice when pakukesha kwatinoita atisitese tokesha zvakafanana nepace yakafana. The pace is not the same. Ndosaka mchuzona kuti papa masoul ties papa pane vamwe wokuti with the time vanokwanisa kuzvibreaka. Vamwe with the time they will need even help of a psychologist. Some of them they will even fail with the rest. Psychologist kubreaka soul ties. Psychologist kubreaka masoul ties. Vanokwanisa kuita matherapy. Vanota therapy. You going to go through therapy. Yetu nyeso dambuka soul tie chako yadambuka na therapist. Soul tie chai. Vanokupa matherapies acho vanza dzinopuwa therapy yacho kuti usiyane nezvinhu izvozvo. Regai chimbonzo kola vari pamhepo kola hilo pachirongwa. Hello kola. Yes, Manheru, SIS MELLY. Manheru waswera sei? Maswera. I think nyaya yavo yavari kutaura about soul ties is iri Google related. Asi havasi kugona kunyatsokuexplaina. Kuri kunzi kazhinji soul tie inozonyanya affecta isu vanhukadzi because I think panozosanganisira emotional attachment, then varume anogona kungorara neni ondisiya asina kana emotional connection yaaita kwandiri, saka inozonyanya affecta isusu than ivo varume. I think ndozvavadozama kutaura, but then hamene kuti vari kuzvibreaka havo. Ndafunga vazvitaura tikapanzwisa, but ndozvatataura kudhara kuti we are not talking about emotional attachment, we are talking about soul ties, right? We are talking about soul ties, the dangers of soul ties. And emotional attachment, yes, tabvumirana kuti yes zvechokwadi if you get in love with a man and murume akakusiya and murume anogona kutoenda katokanganwa nezvako, but iwe mukadzi unombosara wakabatikana uchirwadziwa. That is an emotional attachment. But when we're talking about soul ties, tikutaura zvinhu zviri spiritually zvokuti right now masoul, I don't know how to explain and kuti masoul ties. Buda iwewe kunze une murume wako. Zviri spiritual in a way yekuti kune vamwe vanga vachiti kurara kudi zvimwe nyanga usina kurara usina kusangana pabonde you can have a soul tie futi usina kusangana. I agree with that. That's true. How so and how strong is it? You soul tie yatinosangana pabonde. How will it destroy me or how will it affect me? If I can ask you, my sister. Mira chimbonzwa chipindura because mira chimbonzwa etaura ndamboda kufamba ndichaunzvisa sense yavo pavati kutarisa mumagogo wati so it was explaining like that kuti dzimwe nguva unogona usina uyu nekuti kushota iyo unogona kuita connection yekuti you are fantasizing about that guy or about that lady nyange usati warara naye you can have a soul tie zvokufira kuti unotorwara kana mwa asipo munhu iye uchiita deep understanding kuunzwisa zvaari but musati masangana pabonde. Right. It's said maybe I don't know, maybe we're not getting each other. It's also the soul ties that we are talking about. I was talking about do you know what happens if you go out and do do you know the type of soul ties that you get from there? That was our conversation, right? Kuti munotora mweya imwe yekuti inoyachidestroya mafamily, inodestroya kana marriage yenyu, inokangasa kana basa rako, inokangasa warara nemunhu wasingazivi kuti akatakura chi. Andozvona, you taking the spirit, you are going with it kumba.
then the next thing zvinhu hazvichakufambiri zvakanaka zvachose hauchazitoka zvowana kupi. That's what we were talking about. Ipapo ndizvo zvandangoda kuemphasize kunge ndiri kuunderstanda zvavari kureva but vasinganzwisi izvozvo muri kurevesa ndokunosangana nemunhu wandinosangana naye nhasi ndandichishanda basa zvakanaka rotozongopera and you never know kuti how but inyaya yekuti ndandichichinjanisa varume ndichidraw a bad energy. I think though masoul ties acho like zvaanozoita izvozvo. Okay, no, thank you very much for clarifying. Thank you very much. Right. Bye. All right. Anyway. And then Anyway, I think this can be a show on its own. Pretty much, it's going to be an interesting show just on its own. But yes. In general, what I was saying, most my machines for Avanudana Nevaruma, issues aside, my red flags are Avanoma, but they tend to ignore them because they're actually trying to at least draw on a sample. The only advice I think happened here, the moment you see a red flag, don't do it. Because Wakaita is which on a red flag, it means they are interested in the act. That's what I can say. When nobody interested in the act. In the area, it seems Maya to a cat vash. They are very involved with someone. Can I bring myself to Nagasi and cards as still represented? Sure, it's on the way to go. You know what's going on. You know what's going on. I know. But the explanation is they can do pay chance, they can say, you know what's going on. Anyone who has seen, yes, one of the administrators say, but we already know what is going on. We already know what's going on. Now that's what I can. All right, so I know kuti masolta zenyani for my person. Maybe let's just talk about sexual soul ties. Maybe let's group it that way. Let's talk about sexual sexual soul ties. You know where affect jese and in the umbrella term yacho affect jese kuva marriage. Affect jese or the moment wakwenda kunotora chimwe chinhu chete kuno umwe munhu ngikiri ye kuno umwe munhu it can come and destroy everything chero masimarache wayo chero rufaro mba chero marriage chero chi. Maybe if we can talk about that kuti yatsoenderana tiye pa same page. I was sexual assault, yes. Murume will catch as much as Mkati will catch it. That I agree with it. But then you find the challenge now is Varume we are not very emotional people. It's not easy, but it is ratchet but it will be there. But it is ratchet as much as women will do. Because women are created to be emotional. Men we are not emotional. That's the major difference in it. So it will appear as if like Vakati don't want more than Varumbe party. I feel it's exactly the same. If it's a sexual one, can I not a marriage? Muruma wants as much as Muruma that I can tell you and that I can confess that. But with the time, exactly. With the time, and if you get. Thank you, Tendai. Very correct. And soul ties can mess with your destiny. Well said. You have wapedama sports. So what I can say is my soul ties you have to seek therapy. I'm a psychologist. I'm talk about a session which is repair. Even myself, I went through that. My soul ties. I'm to bear. Because you are being, it's like grieving. Saka kana ndoda kubvunza naikola naihanzvadzi kana une soul tie yekuti iwewe munhu waongorara newe chete une muzimu yarako rakangoipa rekuti waongorara newe chete zvake zvotonobva nyanguka saka therapist anokubatsira sei? No, here we are not talking. We're talking about the sexual, like on the sexual side of things, of the sexual connection of things. Ndisa andati tuku atikunzwisana pachinhu chimwe chete anditi. Ini ndikati ngatitaurei chiri umbrella anditika. Let's talk about this sexual one. Let's talk about sexual one. How to
rape nemunhu anokushaisa mari. So basically what it is, you notice that you don't want periodic times whereby you miss that person and you want to do that person. So even what they are trying to do is to try to destroy that connection. Because the more you go back and you find, let's say, let's give an example. Let's say it's a relationship. So you know, even when you still feel you want that person back again. If I want to kind of break up, because the more you go back, the more you bury old. The more you do it, the more you bury more and more. I mean, to Sunday. Yeah, and ndifuna ndatorasika wesi ndazorasika wesi ndarasika wesi ndatorasika wesi chakucheko handisi guys, are you getting what he's saying? Zviri straight ndatozorasika chakuchaiko ndatozorasika. Ndisingatauri ndichivanza vanhu ngatiti unorara nemurume wako everyday uri mumarriage mune maconnections akawanda. Ndichataura nenyaya yepabonde yesexy wamuattach nemunhu uyu, that soul is buried there. Saka ukaramba uchinodzokera wakaramba nemunhu wakaramba uchidzokera uchinorara naye, even marambani uchinorara naye ukuramba uchibhera your soul more and more. Every time you do it uri kuwedzera hausi kuseparate. Saka ivo vanoisa therapy yavo yekuti vadambure ipapa kuti usadzokere. Then with the time vachitapata una matherapies where that connection yaya inotanga kupera hauzodzokera. Even akakuona akati ngatirare tese ufind one unotanga one power yekuti hauchada to a point yekuti vari vanhu vakasiyana ukanotaura kuti toro takasangana ati takamborara tese. I think why ndikuti ndalostika. I think why ndikuti we are lostika tikutaura zvinhu zviri different. I think I think we are talking zvinhu zviri different panapa. Ndosaka ndikuti ndatorasika. Pakapera show chaenda nekusave ndokuratidza imwe information from the back. Alright, hold on. Mirai makadaro. Iyi pana munhu ari kufona. Alright, the direct call ari kufona naye. But ari kufona pafoni yamuri. Mirai makadaro. Bamnini? Alright. Bamnini? Svikai pano mbijana 2 minutes. Ndikuna makomedza anzi dedza pastor auyanyisa nezvemasotai because hamusi kunyatsonzwisisa zviri kutaurika. Right, I brought a pastor here. Let him explain. What do you understand about soul ties? Can you please explain? Tasale litawa shema vashinde no wanda because tagarisa pana but you can explain. Okay. Soul ties it's dangerous actually. Pese paunosangana nemunhu. Urundinzo. All of them are listening. Right. Pese paunosangana nemunhu pane chinotoitika. Handitika. Ukarara nemunhu 1 munhu iyeye matova 1 ukaita ukarara nomwe 2 matova 3 urupa bata. Exactly. Sachinzwa manje chinoitika ndechekudai so munhu iyeye kana ane any sort of demonic spirit kumba kwavo whatever it can be chinofollowa that person mumhuri kwavo chinhu ichocho chinenge chakuaffecta even your life newewo and your family. So whatever that has to do with your life munhu wese unenge wasangana naye yeye handitika mweya yese yekumhuri dzavo yose inouya youngana futi pauri. Saka your life manje inobva yaitwa turned upside down. You understand? Yes. Yes. So the end of your life, right? It will be the worst life ever. And to know. Now, for you to break that, it will take a lot of energy. Yes. Yeah. Yes. Exactly. So, I agree. Yeah. For you to be safe, it's better you stay out of that. Correct. Exactly. Correct. Stick. Ndosaka uchiona zvichinzi
marry first. Unobabata. You marry first. When you get married, then you can do what you want to do. Apasisina. Ndosachinzwa Bible rinoti vaviri vachava nyama imwe chete. Sa imagine kuti ukazonorara nomumwe munhu wechitu iwe wanga uri nyama imwe chete unobva waita nyama ngani? Exactly. So whatever I agree with you. Dosaka muchiona kuti even madzimai zvinoizvo varume pane ma-problems asingaperi because there's too many people involved. Even when tichizviramba, but ndo ma-problems atikufesa iwaya. Yeah, very right. Yeah. So the only way to stop that is to stick to one partner. And not zvemapsychologist amukutaura so ties dzakafanira dzikutaura apa kapa you need deliverance chaiyo kwete kuti kwai psychologist haana paanokwana apa nekuti akutodawo deliverance psychologist yeye akutodawo yake deliverance. They do. What I will say is imi mukunotora information ekugugu imi mukunotora information ekugugu ndeya muri kuya naye muchindipa mukundigira information ekugugu ngataure information iye zvinhu zvitori practical zviri real zvatiri kutonyatsa kutoona in our everyday lives. You see, yes, it's required a lot of energy, a lot of breaking down, and that's the process which is going through. Even our Mfundisa, he's got that ability to cancel any help through that process. Imimi brother muri manjosika kuti vakadzi imimi muri kungodefenda varume kuti varume havaiti masoldiers ndo problem ndo kuti vakadzi kunge isusu vakadzi tisinongoita zvemasoldiers imimi varume hamuiti ndakuti nindati masoldiers square tose aiwa tete ndikachizokorore pamwe hamuna kunzwisisa ndatotaura kana Mfundisa vakateerera kuti varume nevakadzi, that is the problem we are to face in the world. Varume vano affect and women, I want to have a soldier with you. My dad is important because you find vakadzi they are more emotional. Vanopurisa zvinhu pachena. Whereas varume nguva zhinji tofira mukadzi. Ndosaka that even in a marriage, murume suffers exactly the same social issues as a woman. Ndataura izvozvo mukati wapedza masports. Handisi kuramba izvozvo. Ndikubvuma. But then if you look at vakadzi vanopurisa zvinhu more, varume havaiti. Vamwe varume vanotofa vaine anger yokuti anenge achingotsamwa and wonder what is the problem. But that's the issue. So I'm not disputing it. All right, pamina aiwa ndamunza I think tichada tinoda kunyatsoita day rayo iyi nyaya ishi handiti tinyatso kufambirana zvakanaka kana somebody comes anonyatsove ne-full knowledge of these things come and teach us about muscle ties because it's like imimi tikuta zvinhu tinenge the point yenyu ndikuinzwisisa but point yamuri kuiunza pasiri ipo patopic isiri iyo yatutaura nezvayo. Then okay, I think pamina isi yenyu regai ndikudrope handiti not imimi mirai ndichiri kudai imimi hanzvadzi mofu right. And then guys ndambokushana napamimi wangu ava makuseni tambokushana napamimi wangu now that is here chete sasara takawanda tasara moenda norara time yafamba tiri kuti andachimirira time dzenyu right. Vari kuramba chifona hanzvadzi mofu ngambomira right guys ndambokushana napamimi wangu makuseni ava handitika tichitaura hatibasira neapa tichitaura nyaya yajesu and titaura nyaya yajesu pamina wangu handipasta ndichika nyaya yajesu vachiti imimi pasta ndidzo tine mhaka yejesu achingopostwa ari murungu pose pose sei kusinawo black jesus zviri kufamba sei saka munoziva jesu anga ari murungu ndiani akamboona jesu tiexplainai zvamandiexplainai. All right. Vanhu vazhinji vanobhilivha kuti jesu aiva murungu but chinhu chinofanirwa kuziva vanhu ndechekuti jesu chaiche haana picture yakasiya. A lot of people vane that misconception actually kuti Jesus was a white guy. Jesus is not a white guy.
as people think. Jesu ana picture yakasiya and hakuna kuona picture ya Jesu. Saka hakuna nzatanga ri black kana tanga ri white. Right. Kana muda kunzwisisa about Jesus. Read the book of Revelation, the revelation of Jesus Christ. Right, for example, if you read the book of Daniel, unonzwa Daniel achiti ndakaona murume anga ine maziso aibvira moto. Andidika achibvira moto daro tsoka dzake idzi dzaite senge brass, senge dzakatsva also sort of brass like. Kureva kuti sivakaona vakatema. So region yakaberekwa Jesu mukaitsvakisisa chaizvo, it was close to Africa, or if I could say, because even he went to Egypt, which is in Africa. I don't know. So at present vanhu vanogona kufungiridzira kuti Jesu aiva murungu, or Jesu anga akadai so. But regaindi kubatirei ndichiti Jesu, the way you visualize him, he can appear to you that way. In the way you understand him. Zvakafanana nemaangels chaizvo. Unogona kuona angel, ukanaona a heart is strong, unogona kuona angel as it is, but it can appear in the manner yemunhu unoziva kana unonzwisisa, because in the manner that they are unogona kutotiza nekutya. Saka Jesu pachake iye chaichai, nobody has a picture of Jesus. So if you find yourself una Jesu uya murungu anenge ne heart iri pamoyo yakaiswa thorn iyaya, and then we advertise as Jesu, rega ndikubatsire asi Jesu yoyo, that one is an imposter. Jesus never left a picture. Unoisa that picture ukazoda kuzotsvaga, there are deeper things zvoda tino time wonyatsonzwisa kuti chii chiitika paipai. Saka don't be brainwashed in a picture yezvinzi ndi Jesu. He's not Jesus. He's another guy. Zvafanana vanoita mamovie ave vachiita vanaona Jesu. Unonzona umwe aisa picture yemunhu ari pamovie achizviti ndi Jesu. Haasi Jesu. So just understand kuti Jesus never left a picture. Rather put a scripture inotaurwa or mention anything to do with Jesus. Panekuisa picture ya Jesu asiri Jesu. You'll end up serving an idol, or another god, osingazivi nekufungidzira kuti ndi Jesu. So what I can leave you with is that never be manipulated nekuti hanzi ndi Jesu and what. There is more to that picture that you see. Ana Jesu akadai so maoko, umwe wakadai so. There is more to that. Those are actually demonic signs if you can go to study that. It's not what you think it is. So I would advise you, if you have it, pull it down. I say Jesus, he's just another guy. Right, thank you, Mamni. Tashida kuvesa nyazi na mazeme. Just in an hour when it's October. Okay. All right, do you have my put that man days and wear my badge? Right. Ino dachire kuwa guys timbo yazoita tambo tashimboita taura basket vakachindudza zvinhu zvimwe zvokuti ndino zvitindoverenga Bible, but I was shocked. Mavhesi andoverenga everyday chiti ndomaverenga nhasi I was shocked ndichinzwa interpretation imwe iri different, ndichiona ndichinzwa zvinhu zvitori different, but kudzidza kuperi guys, ndandichitodzidza right. So guys, kana pasina hanzvadzi yangu yadona yaya vamhofu Friday tinenge chida handisi kudai mimi mega kanzvadzi kuti muzoya muri one. Aiwa, imi vanzvadzi chitsvaga ivarume vamunouya navo vakasiyana vanenge vakaita kana 4 kana 5. ini ndotsvakawo vakadzi vandichawana mucomments. Vakadzi havanetsi mucomment section imomo vangu vanofana fast. Then we have a show handika tichionesana nemusi Friday handiti kuti why zvichi chiri kuitika kuti vakadzi vacho handitika vazosvika pakuti vazoita zvokuti chihure kunzoko chichiri kuleka mumba handitika imi varume muchitipindurawo isu tichipinduranawo zvakare handitika tichiziva kuti nemhaka yei varume meseko zvino mamanyira kuenda kunoita ngito vazhinji vese iko zvino makungo ifamba muchiyerera plus chinokonzera kuti mumame mudzimba muchii
handichimaona tinge chida kuti tosangana pamusi weFriday pano tinyatsonzwisisa handitika varume muri honest muchitiudza zvizere handitika pasina kuvanzana pasina kubhabhadzirana pasina kudefendana handitika isusu vakadzi kuti chimirawo pachokwadi pasina kudefendana pasina takamira pachokwadi handitika kuti zvinakidze handiti hanzi nosta chafona yes nosta I trust you handitika then tinenge tichida kuti tiwane solution toonesana kuti pangafambiswa sei how best can we do it let it not be just a show yekungotinakidza but we need to learn some of the things handitika tichiziva kuti todai kana zvikadai todai antimaona saka Friday guys we meet it tosangana and then we hear kana kuti paine munhu anenge aine nyaya yake especially ana bhudhi vekusiya vaita tsvina mumachira titogona kutanga nayo before tonzwa topinda iyi saka varume handiti kanzi tigire vamaponga kana moita masolties I'll talk to vamaponga thank you ndichataura navamaponga ukoli vamaponga mangwana and then I'll find a date sekuti ndiuye navo pano ndovanzwa kuti vamaponga vanenge vachiti chii ndichataura navo ndivanzwa kuti vanenge vachiti kudii anditi anzi musakangani kuinvita swaga kumuinvita kupi iwewe madli kumuinvita kupi hanzi number 3 Friday yeah you are welcome but case you are welcome Tendai you are also welcome handitika tinge tiripo guys ini nangu andizodunyanya kuti nditi because ndiri host but ndechidoka maladies kuti anenge achimiramira ndimona achimiramira ari kuside kwevakadzi tichinyatsovaudza chokwadi varume ava ndikati chinyatsobudirana pachena antimazviona hey yanzi revelations ani zvandosiva ndisivi saka imi mukoma godho zvotikwa yese mahure emusiti achizorogwa achizodai ndiudzei vasikana vemusiti vamakambodza chiti ndakasiya ndikasaenda kuchechi ndevapi mukoma godho wamakambodza chiti ndakasiya ndikaenda kun'anga ndeupi vazhinji vemusiti anokudza kuti ndakazingaenda kuenda kuchechi ndikanamatiro anotanga todamburwa masolties aya anotodamburwa but kana munhu achingori neropafadza rake rekuroorwa masolties akadamburwa you go well you do well in life kasi kuna vamwe vanhu vanotori very blessed mukoma godon right now but their things are not going on well in their lives because of haana kudamburwa masolties evamwe vanhu vakasangana navo nemweya yedistraction yeurombe yekuputsa ani mazviona zvimusa zvinongodamburwa vanoita kunge vavhurigwa kudai magedhi zvinhu zvichidzokedzera kuenda paplace animaona so zvine zvida kuti zviitwe cut off handimona zvidambugwe masolties waya anditi mashona saka mukoma Gordon don't defend zvinhu zvisipo kwanzi ndichanzi I'll bring a list of Bible what Gerald ndaona macomments ako wanga uchiti mungaragi chihure muchamozitanga muchanoenda kunokonfesa kuna Mwari kana mapedza kuita chihure handizoti toningirira toningira toita here zvinhu zvakaipa nenyaya yekuti tozvijustify akumana but anyway amen mukoma Gerald I want to hear Friday mukoma Gerald I want to hear handitika tumopedza basa ndakwada muchinharo mucomment section these are the kind of people that we want kuti zvinyatsonakidza saka Friday hanzvadzi minge muri pano mese then timu redu ndopai phone number yenyu varume phone number yedu vakadzi then toonesana kuti tingazviite sei how best can we do it toita sei antimaona tibatsire masisters enyu kunzoku nesu tisi masisters enyu mutibatsirewo toita sei tomira takadii handitika so guys it was nice being with you on the show handitika hanzi Mwari anotsvegera asingaperi but Gerald you don't have to kuti utemte Mwari don't tempt God uchiti Mwari chivi chekuita uchiziva achiregerere zvokumhanya handitika musatemta Mwari kuti ndakunotadza ndichakumbira zvangu ruregerero no tadzawo usingazivi kana tadzawo karivara kuti but Mwari kwete tiri kutonyatsoplana kuti ndakuenda kunojora ndozodzoka ndokumbira Mwari regerero aiwa azvishandisa izvozvo handiti so guys morara bo tobatsana handitika God bless you mese don't forget to pray who is going to pray for us tonight ndena kunamatira vanhu vese ari kunamata yafona tinzwi ari kunamata ngafone tione ari kukavha vanhu vese ngafone tione aripo here ari kukavha vanhu vese nhasi varipo here ari kunamata ari kukavha munhu fona katione miraku hausi kunamatira vanhu here fona tione miraku fona tione unamatire vanhu
Amen. Shall we continue to sin because grace has located us? Alright, ndofunga muri kunyara kunamata. Aiwa ndanyanyisa kunamata every day. Anzi bamnini vaenda mandrega vachenda mariga vachenda. Hanzi pastor moto washe na maponga haiperi zvakanaka peni yai. Haiperi zvakanaka. Maponga na pastor moto washe azvipere mushe andi kunyepa. Hatiredi kuisa pastor moto washe haipere mushe ndozviziya. Fona na yoyo nosta. Fona na yoyo. Yako yoyo fona cheti just call in. Fona ni yaona yoyo. Nawe madli nasi wambodle ikwewe madli wayi wambodle ikwe nasi alright I see muda kuzvinamatira mega right nasi muchanodza kunamata mega munonyara namwari wenyu muchanodza kunamata mega handikanzi ukandinyara pamberi pevanhu nichakunyara pamberi pababa vangu vari kudenga nyarai kunamata muchanozvinamatira mega nditi so guys tobatsana nitika